kuri bo muri kunditsvakirawo here basa we muri kunditsvakirawo here basa uro matondiganganwa simeni. Hi guys, hello guys, how are you? How are you? How are you? How are you guys? Hi guys, network hapa inenge iri kunetsa. Va network iri kunetsa, network iri kunetsa. Hello guys, hi guys. Ndikutrai kuona kuti apa iri kubuda haisi kubuda. Live is not coming out. Chichi kuitika guys. What's going on? Live is not coming out. Pane zvikuitika. I think network. Handisi kuona iwana. Okay, ndakutokuona ine phone. Ndakutokuona ine phone guys, ndandisiri kutokuona. Ndakutongoona ine phone. Apa ndandisiri kutokuona. Ndazoona comment yekupesira yaidha marway ndasingakoni yauya yazouya kumanje comment yaidha yazouya. Maswera sei guys, maswera sei. I hope maswera zvakanaka. Ndambona aniselina vari palive. Katiregedu tuye timbotandara mbijana chite 1 hour 30 minutes. 1 hour 30 minutes ndobva ndainda handitika
ngatimbokonfesai guys. Confession. Makaitei guys. Chii chiri kuitika? Mune zvivimi zvitadzo zvenyu munazvo zvamuri kuzama kufarafara so. Zvamuri kuziva kuti makatokanganisa so. Zvitadzo zviriti zviripo. Toda kuti timbokanganisa. Sisi Sonia Smith. So I was just thinking of you about you yesterday. Tichiti ndinoda kufona, are you there or what? I'm happy I saw you here. And then ndakazokanganwa nezuro sekwachazivi. Handitika patindafara kukonai. Faith kuti wana shizviri sei, Catherine muri sei. Hanzi mukaita 3 hours otengerai amarula. Aiwa zvangu bvapo. Amarula yangu ndipo zvidenda roya ndichimwa pana paraitogara ndosvika pakutodhakirwa. Pano svika kutovatira pano. Zvo hapana saka ndichangoti ndokumidza kuinda. Anoona. Hanzi ku YouTube okay, all right, okay. Saka ndinokuudza kuti ndobva ndaenda zvangu. Handiti nhasi Friday guys. Pane zvakawanda zviri kuitika ngati mupenyu hwedu, pane zvakawanda like people that we are going through, pane zvimwe zvinhu zvakawanda zviri kutarisa kuti isusu toendera mberi sevanhu. Makamboona kuti guys kana une chinhu chakakuremera guys, chinhu chaunofamba nacho chinenge chakakuremera mukati makomo, even progress chayaiti, makambozviona, even chiro chinoda kunotengesa chako chako unodzoka nebhegi rakazara hazvitengwi because iwe pachako hauna that spirit yekuti ndoda kunyatsa kutengesa. Unenge uchingo hamene zvaunenge uchingove so wangu uchingove wakangotsikirirwa pasi so uchingove hamene zvinongoita so. Anomaona that livelihood spirit yekuti no ndida kusvika ndichishandisa marketing skills zangu ndichitengesa hazvibudisa izvozvo. Anomaona even zvimwe zvinhu zvatinoziva kuti takaita mukati muupenyu hwedu zviripo zvakati vharira mukati muupenyu hwedu zvokuti izvozvi right now guys tonoda kutoziva kuti zvakatotivharira kuti tindire mberi. Confession dzedu dzinogona kuzotovhura mamwe breakthroughs edu akati one day totoziva kutoti pakati nepakati pakanga pakaipa. Ini ndoda kuuya neconfession yangu guys. I want to confess. Mera nitange ndakonfesa inini. Hauna kuprogress kana wakaremegwa. Hauiti progress kana wakaremegwa. Hanzi okay, miuka ari kunetsa mucomment section guys, help me out. Ndinunure you guys. Isa ndapinda paconfession yangu inoda kutokonfesa pano. Zvakaoma guys. Zvakaoma kuita mukadzi zvakaoma guys. Kuita munhu wemukadzi zvakaoma veduwe ndikuudzei. Kwai miuka ari kunetsa mucomment section. Kwanzi ndinokumbirawo 20 tickets chete dzekuti vanhu madiaries edu anoda kusapota vamwe varikuda kuenda kuDurban Haiti. Saka varikuda kuenda kuDurban. Saka pane zvakawanda matikets yekuendege, matikets ekugara pekugara ndichi hanomaona. Saka miuka ari kuti ndinokumbirawo matikets 20. Ndango zvongoramba zvongonyogoma ndingamboendiri mberi nelife. Handika guys varikuda kusapotawo our fellow sisters kuti vana madhumbe vedu vaende kunofarawo first time kuchitwa Haiti Cape Town. Tongoda 20 tickets chete, 20 ticket. Saka uri munhu one uchipledger uri kupledger 380 rand. 380 rand ndio ari kungopledger chete kana uri munhu one 380. Saka munoti 380 by 20 imari name. Haruna tororora guys, rigaendorora chokwadi chichobudira pa live nasi. Chokwadi chobudira pano nasi. Katite zvetipe zvema 20 tickets zvitipinde mu confession guys. 380 by 20 mari. Zvima tickets mari shoma zinogona kuti apana pane mbinga zvipana apana vanozvitarisira pasi vanotarisirwa pasi. Pana nokuti anogona ndotenga yese kuti ndirembere nelife. Imari igara 320 by 380 by 20 mari. Ichai fast kaiti changa nayo vanhu chakatenga matiketi. Iti changa mune mesi twane kufambira mberi. Iti changa twane kukonfesa varidzi venyaya vasati vauya. Nokuti kana vakazoti padho apa handichagoni kukonfesa nyaya yangu. Handichagoni kuitawo. Handichagoni kuitaura nyaya yangu. Kana vakangobvira vatopinda padho apa 7,600 iyo saka pane kuda kana at least kana vanhu 2 but why am I saying vanhu 2 because pane mbinga dzinozvinzwa. Anomaona munhu wana anogona kungotenga matiketi aya. Saka 2 vanoda kucomplajawo zvavo guys. Munogona ngoti ndotengawo 4 matikets, umwe ndotengawo 5 matikets, umoti just like that guys tifambire mberi nokuti vakabvira vangoti fair up yakatoipa iyoyo guys. Ndinokuza ndogara ndichitokudza kuti guys musadaro ndichikutsiurai asi ndakazozviitawo. Guys ichai fast ndikudzei. Ichai kuri kudzei kupleja matikets aya tione. Tengai matikets aya guys tione kufambira mberi. Imi zvinongoga zvitore nyaya dzakoga. Guys. On your stories. Munhu on your stories. Wega munhu. Itai guys itai tifambi timu rangu timu night shift riya timu runakidzwa nema live muri kubasa muripi. Where are you? This is the time now. This is the time now to support your sisters. Papa
munenge muchifona pamuchiti SIS MELLY muri kupi SIS MELLY izvozvo so stress yazvakaita nezino hatina kuonai kubasa kuna kushandika ipapa pakandopata chingoti once in a blue moon chiwewo ukamuite chip in mungoipa muti chip in ndauya ndikuda zvangu ndichabhadhara zvangu I'm going to buy 4 tickets please kana mapledge make sure you do the right thing. Atidi vanhu vanopledge pana panosvita mbinga dzenhema wopledge worega kuburitsa handitika siyai nezvokuita mbinga dzefeki handiti ita mbinga chaichaiyo kana wapledge ndotenga matickets angu 5 tenga matickets ako 5 anoona tenga matickets ako 5 hanzi makapoya here mira ugonzwa kwanzi Nalisa I love you so much don't know why it even makes me cry sure here right Faith Mbuzi how are you Vima Jachana how are you Meska how are you ndoda kuzoreurura ndoreurura guys kwini ndobotamba here ndoreurura ndogapano chitenge pane matickets arikudiwa chitenge matickets tiwanofambira mberi guys anotenga ke 3 matickets ndiani 3 tickets who's going to buy 3 tickets 3 tickets mari guys I think it's 1000.2 3 tickets guys tiwane kufamba kwai tiri kumba tichinakirwa nelife tichaisa matochaisa nhasi rimbidzai beta makurumidza kwanzi rambai muri palive ndosvika kumba in 30 minutes ndobva kubasa ichimanya uinde kumba unowana tiri pano chimanya kwanza itai confession ati ndoda kubuda kumanya kuenda kumba ndozona chimunya makuchaisa ka vana madhumbi ini ndiri kutsvakira imi matikesi andiri kutsvakira imi makundimanyisa futi kwai muda kuti makadlamuramba here ndinai ndigokudza nyaya yangu yese airini zviri sei hanzi nakanisia ini ndofara zvangu kana muchiita life smell shuwa here kanisia chiitai zveguys chiitai zveguys timu rangu asi regai nimboda naomwe nemazita nai sisi makandifonera mukati live kubasa uko kubasa itai kuti mutenge matickets tengai matickets Cape Town Durban 18 maisimba pa UK apa maisimba please maisimba makataura kuti maships enyu anofamba neni saka nhasi buy 5 tickets maisimba muripi where are you maisimba Florence uyai pano sisi Flo come here hanzi ndiri pa night shift utori kubasa watoye pa life basa Lucinda ku night shift ati basa saka chatoiona kuti ma hours asara kufamba sei because manje kune kwatoidza ku New Zealand anoona it's good to see you Sanis aiwa ndabo ndeipi Buera Diaries how are you hanzi tidane Francisca Ncube kwai tidane ndakudana Francisca how many tickets are you buying Franzi ndibvinda pina sorry yenyu andiselina sorry UK atihli Franzi how many tickets are you buying how many tickets Franz hanzi ini ndanga ndichida kuenda kwaiti Durban last year takanagwa zvemene Durban last year makaenda ku Durban last year kwaiti kupi zvenyu sikudotanga ugore rino kudotanga Francisca ati ndinongei nai Franz uri kutenga matickets mangani Yesi Messi how are you Chedza Moyo how many tickets are you buying Chedza Moyo how many tickets are you buying how many tickets are you buying Shamino Ma how are you sorry changosvika matickets Durban Haiti tukuduru naiwe munya nemukadzi wako makatoenda kwani mune kana usina kuenda kwani mune take this opportunity to go nemukadzi wako ku Haiti ku Durban moita honeymoon yenyu ka lovely wife kaya ka portable kamukadzi kake kakanaka kamunya beautiful wife momboenda kubi nai munya sorry ndimbokubvunza zviri Francisca 380 rand nai munya mudai ndimbobvunza hanzvadzi yangu aiwo tisina bhodhi tobvunzana zvinhu nai munya makamboitawo here zvinonyadzisira zvimwe zvinhu musiri mumba menyu makamboitirawo zvinonyadzisa izvi musiri mumba menyu zvinonakidza sei kuti mumbobuda mumba musangojaira kuita zvinonyadzisira paposition 1 ngomirira kuti kana nguva yakwana munopinda bedroom munokudubuka pabhedha munofa kumboitirawo kumwe kusiri mumba menyu makamboitai ndo nguva yacho kai kuti muchinoitira kudebheni uko munoitira kudebheni mumpotirawo kudebheni uko mumbosvika mumbonoitirawo kudebheni zvinonyadsira muri muhoterano muri 2 kana kuti mumboenda kubichi paya pane padzingwa vanhu pai mumboenda kubichi muchinokungurukanisana muri mubichi hamuna kuna vhidhiyo yaya vakaitira pastation kujobek pastation
murume nemukadzi pastation guys imi vanhu vakuzoti imi vechidiki pastation chepo chepo ndopa vaikungurutsirana vachikungurutsirana vari pastation murume mukuru. Hamuna kuiona video iyoyo? Hamuna kuiona? Ndinogona kukutaridza imi pichana pamuda kuiona. Mai vakuru akuita chechedza akuita 380 ticket 1 Durban Haiti kutengera vana madhumbe kupledge na madhumbe ivo vachazobhadhira half imi muri kubhadhira half ivo vazobhadhira half. Kuda vaitogwa nekamera here pamabhazi aya kuda pamametro matrain aya anofamba aya mafast train kuJoburg kuda ndo pavanga vari muzvimba zviya zvematrain kana kuti pamarihavhaya here asi panzvimbo idzodzi muzvimaglasi zviya ndo mavanga kudouya nechijira chavo kuya nechijira vei mwana kuwaridza pasi kudai jira. Makaiona video iyoyo guys? Makaiona? Muhotera munoita kuti muite bond guys, munoita bond nekuti hakuna munokudisturb, hakuna zvana zvina munenge muri makaitsa kuvharirana. Saka munyaradzi nemukadzi wako Durban is the way to go. Chinoto musi weFriday manhira chitombo kana kudai pazasi patenge chita radio munenge muri tu muchishandana mweya nenyama muri muhotera kuti mubonde kuti mubonde. Vakaita panhinga apa hamuna kuiona video iyoyo? Ndinoda kukutadza izvo zvava ndo vari kwanazuka yakaoma video iyoyo ichakazondinetsa baba kukurura iwo dzati uri papublic place pashe panzvimbo kukurura hembe dzose nemukadzi kusara vari mumu vasina kana ndopaunoona kuti naiveriwe ende zvakaoma. Hanzi yanga vaive papikiniki pamabhazi paya pariavhaya pane makamera kapaya. Makamera ndiwo akatora here kana kuti vanhu vakanga vakachitora rushe, asi video yakabuda zviri clear zvokuti unonyatso kushayiwa, asi ivo mai vayawo vakanga vachiningiri kwavo. Chakomenti gaitingosiyawo chitai tione guys, titofamba nenyaya. Saka matiketsi kwaina Franzi ndotenga chedza ati mangani, mafranzi ati mangani, Franzi wati mangani, kwai china Franzi, kwai chikona Franzi, kwai ndotenga 3 chedza watiri kutenga mangani. Kwanzi kutopenga vaispaisa zvomba mavo vasikana, vaispaisa zvomba mavo. Imi video iyoyo ndinangoti ndingokupa ikapisike kungoti mungoona ndichaimbona video iyoyo, asi ndinototwarirwa nazuka handimbotokutaridzi yese, ndingokutaridza ikapisi kudai kuti muone mavideo aripo. Foni yacho kuzati mvideo ndakamasina video iyoyo yakaenda epiko. Is that video? Mukuona zviripo munovhunduka guys, munovhunduka. Baba namai vakuru, mai mwana. Hands video atinoblock. Mati kudiko guys, mati papi, mati mazuru muri seiko, mati hawadiwa biangu muri seiko guys. Tikupema matickets, tikupema peming matickets zana madhumbe zokuti vaende kuningikiri. Hanzi taizve inbox aiwa ndichazongopa vamwe muzopanana, ndichazongopa vashoma muzopanana, ndingaita dzipa tinoblock nekuti vakatonyatsa kushama chako. Zvakaoma kani. Kukusiya makeys perception, need to experiment. I need to experiment something. Ini kuda kukusiya makeys perception. Woda kuinde piwe Sasha? Woda kuna experimenta chi? Right guys. Kwanza patsoka dzakaita blue. Makavaona kadzine tsvina tsoka. Kudonga famba netsoka amen. Guys, matickets apa chi? Pindurai tuone guys. Tifambe nebhora. Matickets ave pachi, matickets tave pachi guys. Miukati apa chi matickets tipinde munyaya. Ndizokanga maconfession yangu ini. Chiro confession iyo ichidayo kutondi iri kutopisa confession iyo pano pamba. Asi I need to confess. Tapa chima tickets. Matiko Franzi na chedza anzi kudiko. Tiripo matisu tiripo zvedu. Muri sei guys, muri sei 380 380 nokuchitengera madhume anza tinangana. Aiwa Franzi avunza. Franzi avunza kuti matiketsi mangani, chedza akavunza kuti imari, that means va pledge aka something. Havasati va pledge. Kuya Sasha, woda stara kunja kupaka pakata gwazita, chakuza kana wenda untidane uti ndeto said I want to see something too. I want to see something koko.
Guys, chitaizve guys. Azvino kuti kana ukapledge nhasi unofanira kutenga nhasi zvematiketi unogona kuzotenga kuchero kupera kwemwedzi guys. Chero month end unogona kuzotenga kupera kwemwedzi matiketi aya. Alice Bakeke, how are you? Kupera kwemwedzi unogona kuzotenga matiketi aya. Chitaitinde guys, taitinde. Franza atiza, chedzabva anditiza. Ushaya kuti vatiza vaindepi. Papa. Mundipewo 1 sisi. Pane list iripo, there's a list iripo. Pane vanhu vatotengerwa matiketi waya. Pane vanhu vatotengerwa matiketi, pane list iripo udhara. There's a list itoripo, ndio iri kukumbirirwa iyo iyi. Oh, alright Lucy, aiwa tinotenda. Hanzi Risi. Risi ane mwana. Makorokoto Risi ane mwana. Ane mwana Risi. Ukaenda tenda tunanyusa. Nemunyisa mastay enyu kuna adminuku. Vana veDebena. Madimine Debena aripo. Nemunyisa mastay enyu. Risi akabatsirwa mwana mucheche manje. Hanzi Franzi atari kuya kuseri. Oh, okay. Okay, Hanzi Franzi atari kuya kuseri. Alright. Saka Franzi nchamwana. Ko Chedza waindepi? Chedza wafamba sei? Chedza waindepi? Franzi hanzi ari kukuya kuseri gaindipisa nambisita rakapa. Vanhu ngatoramba mungotongomhlasera. Achachaya kuseri Franzi. Achindokuya kuseri Franzi. Pepe chiwachinyana. Pepe wati kudii? Risa rakabatsirwa mwana manje. Saka I think she's concentrating more on the baby. Vongai mechko zviri sei. Hanzi ko vasipo palisting. Munoenda kuna admin munonyoresa. Hani munoenda munonyoresa. Zvino kana admin asina mastay munozoita sei? Munozoita sei? Mira zvako miluka kana vakaramba kutenga matiketi ka inindi kutoita GoFundMe yekuti vandite GoFundMe. Yezvo. Mutonditawo GoFundMe. Ndisingaidiwo GoFundMe. Munondita GoFundMe ana madhumba kuti mubhadharira mutengera na madhumbi. Kwanza ndeisisime tozoita confession nepachidzoka. Tozodzoka chiconfessa tadzoka. Aiwa tozodzoka tichiconfessa tadzoka aiwa because pakaipa. Toda kutomboona kuti chichikuitika pane zvandanotsvaga imomo ndanoona mukatimo. Because kwakaoma right. Kana anozoda kutenga guys anozongondibata kuseri kana kubata admin ari kupopota conversation anonzi mioko muzongobata ende confession. Ndoda kuzobva panapa. Hanzi natambu indai kuinbox kwatambushu ndiye muadmin ushu. Go kuinbox kwatambu. Varuda kuenda Durban indai kuinbox kwatambu munonzwa zviri ku inbox. Ndikaindikudzei guys. Munoziva da kukudzai pano. Ndinotoshamisika kana ndichiona confession yangu iyi yatopinda panyanga iyi. Ndoshamisika kana ndichiona munhu umwe wemukadzi. Handika achiseka mukadzi. Kana kuti pauya nyaya yekunzwa murume akazoura vanhu muita kudambuka mazino kuseka munenge muchisekei. Izvozvo muri kuona kuti Bona Mugabe wakafaila divorce. Wakaenda kunofaila divorce Bona Mugabe. Kana Bona Mugabe mai mwana. Bona Mugabe 100 kg dzeshuga kadziya. Itori shuga ipo paya pakamera. Kanchireva shuga ndoreva kuti zvakamutenderedza zvose zvinhu zvinongotapira. Undla chinovava panguva yaanoda. Hati muri kunzwa. Panguva yari kufunga kuti nhasi ndikuda kumbonanzvawo salt. Otherwise anenge achingonombora kudai akanombora kudai ishuga yoga. Hanomaona ishuga yoga. Asi akasvika pakunofaila divorce kuti evo ndazvikoniwa zvinoreva kuti murume hana mugoni. Hani munoona iniko wakandakangoitawo mani handizina chokwadi nazvo ndakangohwawo pakuwa kuchikwai murume wacho nakaita kusvika pakutomitisa umwe mukadzi kuita vana 2 kunze iye ane vana 3. Murume akamitisa kuita vana 2 mukadzi asingazivi kana chinhu maimwana. Ndobva azoona munhu akamuudza neghost kuti investigate. Vanhu vanenge vachitila kukudza nyaya dzakadai toputsa dzimba dzavanhu. Murume wadove nemwe muri kumutsuka wakati ndikotove nevana vaviri wochitiwa zvako mumwe narwadziwawo ndokuzotaka kusvitsvaga kwakaita ndokuzobuda pachena ndokuzofaila divorce. Hana mbofunga ruvire kana faila divorce. Nemari inabhona nemaassets anabhona kundu vakaita ndotinge vakabaka zvinhu kuti Zimbabwe iparare iti ngondo kusvika payasvika ndibhona nafina baba wake kadho vakanga vachishandisa vachitora mapurazi evanhu vachishandisa kuvana vavo vachitora zvinhu zvevanhu vachishandisa kuvana vavo. Saka mari kunze kwenyika kwese uko vanawo maproperties vanechi kunana kupi vane maproperties. Bhutsu dzakanga dzarwadza akaona kuti chero nevana vangu 3 zviri nani ndinojoinawo mvana kunoudzwa kunzi ndiri mvana zviri nani asi ndine freedom yangu ndine peace of mind. Varume guys nekuti murume hagutsikani chero ukaita dako rakadai mai mwana rinenge firiji
unongonokuhurira. Chero ukaita yellow bone mai mwana inenge yellow anongokuhurira. Zvazvo zvekuti ndogara chikuzati imimi kana makawana varume venyu vamunenge makawana musanyanya kuda kupinda nemwoyo. Nokuti disappointment, leave a small room for disappointments because you like it all. Unengosati wazvibata guys. You like it or not one day. Inazvo kuti vakasikwa sei. Chandinongozoti ndingozora kuti vana vakafanana aminoti vakangosikwa sei. Zvinhu zvavanongoita vangoda kuti zvinhu zvakangofanana amene kuti zvinhu zvakamira sei. Ati maona. Ndini usho. Ndatumigwa message pafoni yako. Anonymous, zvinoreva kuti anonymous mudhayari. Murikuwa, nokuti anonymous akanga ane namba dzako. Hazvina kuitika kudhara kai, zvakaitika manje zvinezvi. Ndatumigwa message pafoni yako. Zvikanzi, muri sei my sister? Ndikati, message yakapinda kuma 11:12 AM. Ini ndiri kuti baba vari ku musi wevaishanda night shift anoti vari pa standby. Saka standby unenge uchingove within the vicinity. Anytime ukafonera kunzi godi shift namba yakati kuri kuda problem yeyo unobva manya uchinda kunogadzisa problem. Saka vanenge vachingotenderera. Saka tatozvivatira zvangu musi takanga tatobva pano pa life guys. Tatobva pano pa life pavani ndaona tozvivatira atakatombokomengeta ndini ndavata unoti madhara hawi madhara atowi. Ndadi paya ndatosvika mbatone message yapinda my sister muripi anditika message yakaita kunge kakuraira so handimona asikakuraira kakaive neshedi kaita zoti kari kutokupa warning kamessage aka ano muri kuhwisisa kaitokupa warning kamessage zvikanzi my sister ende zvakaoma we don't expect kuti tione pandakabata kuti mudhayari pakanyogwa pachi kuti tione father diaries panzvimbo dzakafanana kunge dzandavaona vari. Munoona munhu zvakaita guys haana kuita guwa risina fee. Akatora picture munowa akatora picture yemotikari yangu handitika yeimwe motikari yangu panapa ino infect kuti mota ndifamba nababa panapa ndo yakatora picture handika ndobva forward panumber plate akati hasa vasivo here kana vasivo sorry asi kana varivo muvaudze kuti dzimwe nzvimbo dzavanosvika tichatidi kana kuvaona kunoko nokuti isi tinechida kuprotecta imi hatitodi. Ndobva mukadzi yati musikana yati varume vese pano tinoona type dzevarume vevanhu vamwe vanosviti vane mari vamwe vanosviti chii vanosvika panapa asi varume vakangwara vanoita zveindaneti. Munoziva kuti kana uchiwa gowa iri guys kana uri mukadzi akangwara vakadzi teererai muteereresi muri kuwa teererai muteereresi vakadzi dzidzai kana uchiudzwa guwa nemunhu wari kusiri kuziva kuti ndiani handitika uchiudzwa guwa unosiudzwa kuti ndiani zvaunoita iwewe handitika haumhanyi kuti urai ndazvinzwa nadai unoita zvakangwara so unoita zvakakuti ngwarei kuti unyatsokuwamo. Ndobva ndapindura kuti ndozvanga ndiudza usiku ndozvobva kutoilet uko ndozvanga ndisangana nditega ndibata foni yangu unditaura zvinhu zvakadaro ndibvire panapa iwe wako murume aripi hauzi murume asingauri unonditaura zvoti nzvimbo dzanga ari kunge usingadi mari tora mari united tora mari wakanyarira kusanda undinyaudza ndini uyu ndapindura ndichidai handimaona zvokuti like I don't care handimaona ndisada kuimwe yaya ndikati wauidi mari iyoyo tora mari united wakanyarara kumunhu asanda mari indikutsvagawo yangu kuno unoziva kwandiri unondudza izvozvo kuti pamunhu aripi ndini uyu asi guys ndazoti papa ndadii kanzi chakandakazoona kudai indaifunga kuti ndezvekugwajisa ka pandakazoona kuti ari genuine handi kuti ndizomuentertaina ndepakati ndanyora kudaro kuti wahwidi mari tora big united akabva anditi sorry henyu sisi vangu madira ndinokuitai handitika ndangobatikana but ndinokuda mufunge sorry ndandati ndingodi ndingokudzai ndobva ndati iwe ndimbotaurana niko zvikanzi hamundizivi asi ndodi ndinokuziva nokuti nditori follower yenyu kuda ndokudai zvisingaiti ndokudai zvisingatomboita nditodi nemi hanimana ndikati iwe asi iwe uri kuitei ipapo vadzinezi zvikanzi munongozivawo nyaya dzacho handiti maona nditosiva anzaka ndobva ndati chisenda location yeparori guys ndobva asenda location pai takuda kuti chidii aiwa usitangine kungopaparika guys hanimona ndakazoseka ndikati iwe zvakaoma iwe chisenda location ndisvike pauri ipapo ndida kubata munhu ndende chisenda ndobva nditi location azvina kuitika kudhara guys manje apa ndini usho ini ndosikudzai guys panapa kuti musatsvake makomo kuti musatsvake munhu but musiwoyo ndakati
Nase I have to go and see. Ndinoda kunovandira ndione kuti chii chinenge chiitika. I want to go and wandira and see kuti zviri kufamba sei, what is going on, what is happening there. Ndini uyo ndapinda ndatora imwe motikari usiku iyo ndakabuda hapana munhu akashuwa. Ndabuda ndaenda paposition paya. Ndasvika paposition paya ndawanda ndakaita zvekuwandira nechekuseri uko pabhawa paindiudza musikana uyu. Ibhawa raindiudza. Ibhawa ringozara vanhu mungoziva ibhawa ringozara vasikana vanenge vatsvaga mari, varume vanongo ibhawa anomaona. Ndobva ndanovatira uko ndati no zvondozikamwa futi ndione kuvezimeni vakatogwa pinja pe vaona vanga vachienda ku ndodiko. Ndavandira ndiri mumukoto. Guys, ndadai mota ndichaioni. Mota ndichaiona kati izvo pamota paita pesana andimaona indichinda paposition ivari kuya kumba. Mota ndichaioni. Ndaisa message kumusikana naye ndikati nai my sister ko ndasvika ka where are you. Iye musikana haana kuona message ipapo. Ndofunga angave chibhisi nezvake zvaita. Anomaona indagara paya manje ndati chauya ndabuda ini motikari. Maona ndabuda motikari ndatendera ndafamba kati asi mota umwe ndisi kuiona zvapaka mota dzakawanda dzevanhu mira ndinodongorera ndogona kuona yakapakwa mukati ndasvika ndadongorera ndashaipa mota. Okay, ndapinda mumota muya mangu ndati ndaona kuti ndashaya musikana yasvasi kudaira foni andifunga angava business zvake. Ndati mota ndakadzoka ndikura bipi ndikusvika pagedhi ndikuona mota yatodi mota yakapaka panze. Mugaraji mangu munopaka mota 2 panze panopaka mota 2. Ndione mota 1 yanga isikwa payadi yapaka. Ivo munhu haana kutozviona asvika agara mukati akatenga doro rake riri pasita ari kutomwa ari motikari. Haana kuzviona anga asina kuzviona kuti mugaraji mune mota 1 isimu. Mumba asati apinda agara motikari ndi asati mumba muna munhu. Ndaona ndikati right totoita zviripo. Ndavhura gedhi ndapinda. Ndavhura garaji ndakaona munhu achivhunduka kuti ari kuvhura this time dzakuma 1 ndiani. Vavhunduka vaona mota kupinda. Akabva aita kubuda zvokuti ivo vadzanzi sevendi dzimwe fungo dzokuti munhu ari kubvepi asi munhu nokuti ndatiwo inini ndikushanda kubasa usiku ndikushanda kubasa night usiku asi munhu kune kwakubvawo like ndofunga takangofungirana ameno takangofungirana ipapo. Wabva kubuda paipa ndinobuda kunosvika nzi nguva yekuti ndi-explaina ndakupiwa ndangosvika nokugama kunzi uri bvepi. Saka zvotoona kuti munhu pfungwa dzake dzasvika pakutodiwo dzasvika pakutoti munhu kune kwatongoenda nenyaya yekuti ndaziva kuti ndiri kunaiti saka iye kudzoka hanimaona kudzoka uko nokuti aziva kuti ndiri kubasa haana kuziva kuti ndandatoteverawo kuonawo koko hanimaona. Ndikati apa honai kubuda kwandakaiti ndakabuda ndandakapfeka night dress handi saka pasi penight dress ndakangoisa skin tight pasi penight dress hanimaona ndobva ndati t-shirt pamusoro. Zvikanzi uri kubvepi. Ndikati iwe uri kubvepi. Guys ndikati iwe uri kubvepi. Zvikanzi ndiri kubvepi. Iwe uzati ndiri kubva kupi because ndandambotry kufona like late apa like 2 hours pandakaudzwa paya ndakatrega nditry kufona ndakufona foni yangu imeenda voicemail. Foni yaenda voicemail. Saka ndakati munoziva kuti pfungwa dzinza kutanga kutofunga zvakawanda kuti foni inoenda voicemail zviri kufamba sei haniona. Ndikati iwe uri kubvepi. Zvikanzi handisi kuita zvemafanisi uri kubvepi inguva izvozvizvi inguvai atotanga kuti uri kufunga wanga uchifunga kuti saka ndikati imbomira speed handika apa tiri panze ndikati nemanexi kuti wakati ziye anotohwa nevanhu ayanenge achingopatrola vayo zvemasecurity. Ndikati hatipindei mumbomo ndapinda ndikati imi manga muchitei. Iye akabva atanga kuti abvefera rekuti akatanga kuda kuti wanga uripi and stuff like that. Ndobva ndangotora foni yangu ndobva ndati musimera apa manje matorero akaita musikana waya akagona. Musikana waya kwakune chimwe chimusikana changa chakamira kumberi kwemota changozvimirirawo kumberi kwemota chakapfekera kashoti katikitiki nechichicho takari pabasa. Ndobva ndati amusiwera apa akabva ati gujungu. Zvikanzi maiwana kupi pikicha iyoyo. Ndikati aiwa ndiri kwandiri kubva nokuti ndandadohwa nevanhu vangu mafanzi angu andiudza kuti iwe uri panzvimbo isingaiti ende ndine meseji yako because musikana yakanga isari voice note achitsiura ndikati ndine meseji yako ibva kumafanzi angu mina ndikuplayera meseji yako. Ndobva ndaplaya meseji iya meseji ndobva yatanga kudi kuplaya. Zvikanzi ende vanhu vakaoma saka isati yabvumidzi kuti ndichienda kumabhawa ndikati wanga uchitsvakei panzvimbo iyoyo, what were you doing there hanimaona. Ndatokutokwidza voice paya muziva kuti mavoice aitombomakwidza zvokutodaro hanimaona. Zvikanzi zvakaoma saka munhu atadza kundibvunza ndiri kutsvagei papa wabva mhanya kuda kutora. Ndikati ndati kuzive kuti munomurasa kwangodi ndikutongotsvika paposition then nditosvika paposition same time hanimaona because ndinotora nevanhu vangu are looking out for me out there so I'll be there on the position. Chiwaiko kupinda nyaya iyi. Zvikanzi
ndikati ndaisvitira kutofona kuti ndidzimira foni zvikanzi iyo foni yacho kuti ndadzima iyoyo ndiyo yandakanaenda kunotsvaka ipapo ndikati kunotsvaka foni nguva idzo dzina 1 zvikanzi kana wadzikama ndozonyatsokudza ndikati ai wakataura nyaya yako zvakakwana zvikanzi ndabigwa foni mbawa andika kune rimwewo bhawa different bhawa chibva kubasa saka ndabigwa foni handise munhu anozikanwa nevanhu vakawanda pane vanhu vanoti kune foni dzekutengeswa pabhawa rakati ndo pandatoenda kunoda kunotenga foni idzodzo ndikabva ndatuma vakomana vandisana kagara motikari ndatuma vakomana kuti dai munotasana mukati umo kuti munoti kunoda kutengesa mafoni wavo nadzo handitika ai was hoping foni yangu handitorina foni izvozvo handimaona ndabigwa foni yangu yadisapi yambenge chiringa iko zvino yadi iko zvino yadzimwa handimaona saka ndakabva ndasvava ndikati wedha ndatororwa netenya handichatoziva pasina proof wedha icho achasiya foni shuwa hapachina foni akazotenga foni iwana I think ndiri kusura nesurere also handimaona kati zvikanzi vanhu vangu vatomanyaita makuni kati vanhu vangu vangu vachitoda kutoti vatoona kuti zviri kutofamba sei saka vanenge vachitofunga kutoti vatotaura next time kana muchita kuri kuti musina kufambira zvefoni mamafambira ndotenga mutenge paindaneti hakuna kudatenga pamunenge muchizikamwa nevanhu nokuti ndinotosvika paposition pakatofiwa but somehow guys ndakangoti baba vanoda kundiita knockout saka pane confession yangu ndepekudai the following day ndakazovhuma ndofandafonera musikana uya ndikati uripi ndoda kukuona zvindikutende zvikanzi ndiri pakati nobvandiudza ndasvika paya ndainda kubva ndamuti my sister ndoda kukutenda takatendana zvatakatendana ipapo ndikati ndoda kuti kubva nhasi ukangoona munhu akamira paposition ishi maodi hours ndoda kuti undiudze kana kuti unditsvakirawo zvikomana zvinopwanya windscreen yemotikari munazonitsanangurira kuti windscreen yemotikari yapwanywa ari kupi zvikanzi ndimusikana ya bo tikutaura anomaona saka ina ndakuziva kuti baba avawo ava pandaitawo iyi yangu yekuti ndikubvawo kwamabva iyi na1 havana kutozvitorawo kutozvibhilivhawo takutofungira nawo havana kutozvibhilivhawo kutoti ini ndikubva kunovatsvaga hame zvakafunga ivo vane shamwari dzavo dzoita basa rekuheka mafoni aya zvekuti ukaita conversation foni yako inonoinda kumafoni kwavoko vane shamwari dzoita izvozvo vakabva vanondiitira the following day saka ini tiri kutaura nemusikana yedu totaura titoronga tikudi handitika zvainda kufoni kwavo handiti ndakaona ndakutumigwa recording izvinhu zvandandichitaura zvikanzi saka ndozvamakuda kutoronga saka zvandakakuzaya munazvivisa kuti muda kuti mota ipwanyiwe kuilosi yakada tidzokere kumashure kuti kwai windscreen vanangoti saka makambeka foni yangu because vai vanogara zvongotaura kuti foni idzi anoona saka makaigara foni yangu ndatodropa foni saka guys ndo confession yangu ndakazodi handoziva kuheka sime ndakazoya ndokumbira regerero ndikati ndachikuti asi ndaitorevesa pandaiti foni mota ngairohwe kuti muna kutsanangura kuti mwarohwa mota iri pai isitawirana kuti munhu uchasvika ipapo anomaona saka ndo confession yangu andinayo guys zvatinge tichimboita izvi so mozati ndakazogara pasi ndoga ndikanyatsozofunga kuti no wonder why sometimes vakadzi vachiti takutsiva nekuura dzimwe nguva unenge wato muna reaction yandakati ndodatsamwa kubatsira vakadzi vakaroorwa musaita jumping yandakaita apa musazvipamhe musazviita ndakajamba anomaona ndakajamba handa kunyatsa kufunga on the other end pamwe dei zvanga pane something ndainozvibatirawo red handed anomaona asi ndakanoshaya anomaona so sometimes zvinoitika kwavakadzi vakaona kuti unoudzwa chinhu handika pamwe panenge pane explanation kana kuti hapana explanation pamwe iripo pamwe hapana iwe wobva wajamba wobva wamhanya kuenda kuti autondiitira izvi rega nditomuhurira manjanyatso mama kana kupisa pane mini wangu yakapisa murume uya makamona mucomment section akapisa murume akamba ine nyaya yake panapa akapisa murume wake nemvura murume kuita murungu mai mwana apisiwa munhu unogona kupisa munhu hati mazviona saka ndati musazvipamhe zvandakaita zvivafana vangu mazviwaka musamanye take your time to investigate so izvozvi nanhasi ndichiri kuda kutoinvestigate kuti ndizo handizvitsvaka hangu but ndichasangana nazvo nokuti unyatsogwisa kuti zviri kufamba sei anomaona ndinyatsogwisa kuti zviri kufamba sei anomaona because panzvimbo pacho apaiti ende vanotosikamwa panzvimbo ipapo saka techingozobva nekunzi doro anomaona but iwo unoziva kuti nema hazvizoperere mudoro inema doro rinofambirana nesomething guys imozati doro rinofambirana nechikiti imwe unozviziva doro rinofambirana nemukadzi techingozobva kwedu kuti doro asi kushokunduzve asi nandisikuda kuti rimene zvanoita indongofungirawo kuti ndozvo zvinodi zvinogona kuita
izvo zvizvo zvazvishamusirana ichiri vhidhiyo ndichitsvaka yemurume nemukadzi wamwe yakatodhilitiwa nokuti vakandihekera zvavanoita vakaheka vanodhilita kusaidi kwavo kukoko voti kwai munochengetera zvinhu zvakadai mufoni vozvidhilita. Saka ini kazhinji ndikangobvira ndasangana nemavhidhiyo waya kana kuti muwhatsapp group handi zvinongodhaunilodeka automatically ndobva ndatodhilita ndenga fast vanochiya kuti munoita basa kutumirana zvinyadzi vanhu vachita zvino nebasa rese vakadzi vakuru handimo ndazvidhilita. Ini ndoziva kuti okay zvadhilita kusaidi kwavo nokuti mufoni mangu hakwanisi kudhilita nokuti ndine phone plus password havaisi ndisina kuisa password ndendakaisa password nekuti havaisi hanimaona. Saka ndoziva kuti vanodhilita kusaidi kwavo. Saka ndo confusion yangu. Hanzi ndokusatsvake makudo handitsvaki makudo Bridget handisi munhu anotsvaga makudo handisitombori munhu anotsvaga makudo kana asi kuti musi weyu zvati ndakangoti ende zvazvinoita kana zvinhu zvida ngokusvikira so anoona ndaitozvibvirawo kutoireti time iyoyo iyoyo kujaira mafoni ndakutega ndibate foni kudai ndakunosangana nemezi zvichipopa pamusoro kuti ndakuti ndiani isina zita handimaona ndakunovhura kudai wanike yezvo imi zvakaoma. Saka ndakoti ndimbokuudzai guys handsaka mao vanomaona samiri kwa yandi nyaya yakaitika malive ndo avanoona zve kwani nyaya ishuwa kondei kunyepa handa kunyepa kai malive ndo avanotoona zve malive ndo avanotoona basa vanotofambisa nguva nemalive havasi UK yega inochengesa nguva nemalive even ivo vanofambisa nguva nemalive vanotoona chitedza chitobvunza mamwe akudhara kuti iyi handasina kuiona ndasoiona nhasi vanotoona kwasaka varipi handizivini bhiya vari kubasa zve vasatodzoka kuda vatodzoka kuda vadini asi handichagozera inani zvitsvaki zvine ndogozvitsvaka inani ndine mipani kuti vainde ndogozvitsvaka kuti varipi ndogosiva handizivini kuti izvo zvaripi ndozvati vari kuchiri kubasa kuda vabva kana vari kutsvaka marambini guys unomawana akazara sena notsvaka marambini guys ndakaputsa ndavasa ndakapfeka bhutsu maimwana maide ndakafamba makusei ndakatochinja status yangu from married to single handimaona ndaide ndakatofuma makusei ndakatochinja status yangu from married to single motozvanikuza kosime ndoti pane zviri kuitika ndatozokudzai nokuti chandida kuziva panapa kana kupaita nyaya uya nenyaya yako wega havazivi password havazivi because havana basa rekubatawo foni yangu handiti vanenge vachingoona here kusaidi kwavo vabati foni yangu ini foni yangu ndinotoitira zvinhu zvevanhu ndotoisira password nyaya dzezvinhu zvevanhu dzinenge dziri mumafoni mangu otherwise handina need yepassword handimaona. Saka musatsvake makudo mugomo guys handimanzwa please don't handi vari pa amene vanogona kudora vanenge varipo handisivi handimaona. Saka ndo zvinhu zvazvo zvakaitika izvi guys ini musa ndakambokudzai ndakambopinda mubhutu remota ndakambokudzai handi ndakambopinda mubhutu remota ukana waita nyaya yako kana uri sesu guys uya nayo wega uchitoiziva kurumidza kumhanya isati nokuti chaputisa igoita kunge yatrenda kunge pane zvinoshamisira kunge pane chipo pasina kana nyaya iripo kana nyaya inoshamisira ungoya nayo uiti bvu take on chipe on story. Ndakambopinda mubhutu guys mubhutu andawana vari pano izinge ghost murume wangu aite zvefacebook hatomboiti zveghost haatoiti zvefacebook kuti ologa ina chipinda manondopinda neaccount yangu andopinda neaccount yangu yakanzi Melly Duve ndio anopinda nayo achiona ndo iri pafoni yake iyoyo ari kushandisa saka anopinda neiyoyo haiti zveghost haiti zvefacebook vanhu vanofarira zvetwitter ndeve news current news zvenyika mapolitics chichiya mheno ndo zvinhu zvavanenge vachiita zvebhora izvi hayo zvefacebook unovachitaura kuti facebook yenyu haifariri. Ndakambopinda mubhutu mubhutu guys kupinda mubhutu kudhara zvandaikudzai pavanozinzokudzai kuti chimwe zvanenge chikudzai guys nenge chitokudzai kuti musazviite talking from experience munenge chiva mukuda ndoreva nhema. Ndakapinda mubhutu rekamota kukwana mukadzi mukuru kugonya muchibhutu kusure uku maimwana andi chimwe necho changa chiri chigofu handimaona chibhutu chegorofu chachidikia kukwana mukati momo ndisingauzi kuti munada kuindepi ndikapinda chiti ndinoona zvokwa vari kuinda tori kuindepi iwo hatimuziva kana nachibuda mupano kopinda munhu achifunga kuti wapinda bedroom yari kuda china motikari atowana inde topinda mubhutu kudhara anosvika atarisa kuti bhutu kune anosvika tingopinda mota achindaka tikaenda tisi zvekavainda takaenda tisi kwavainda ndiri mubhutu imomo chida kuona kuti vari kuindepi guys zvakaoma musatsvake makudo mugomo guys musatsvake makudo mugomo munomawana. Ndakapinda mubhutu ini remota machinda kwakaunti yamene ndiwe kunonyengavadza vanhu manje zvinova havadaire manje unoziva hidha zvokuti kusenda makwanzi vakasendegwa mafriend request pane paipa pawakambotrenda pawakambopudiswa nenyaya yemukadzi yayo kupitoreva paziva paya mafriend request akaya kufoni yangu ndakafa nekuseka so ndakafa dei ranga riri pejimusoro ndakafuma ndakakura zvisingaiti kuzori kule ndaingonodzilisa zvangu nodzilisa mafriend request kudai ndikati vazivi hatodi zvizo zvisocial media handikozi unozati vanhu vemusikawa varume vanhu vemusikawa murume munhu anenge achitobabaika kuti kwakanitiko zvinhu zvepasi social media izvi kuda kutesa magame anenge achitohwa moyo kutoti
Tasa unotenga zvino zvinenge zvakumulimita akada kuti adai unozikamwa akada kuti adai unozikamwa mumwe musi wakambotora motikari yangu iya iyi Ombei Gindagoria vatora motikari yangu vasiya yavo amaroko vatora Gindagoria vaenda kuJoburg vachisvika kuJoburg vakanopaka kune rimwe bhawa kure uko ndakafonegwa nemadhayaris ariko kuti Smelly muripi taona mota yenyu pano ndikati kupi munonati dei panga paine something ndakatozvibata ipapo zvikanzisaona mota yenyu paTeresa bhawa kuBraamfontein ndobva ndaseka ndikati zvikanzi ndaiona ndiyo mota iyi nevafana vanoshanda uku kusedhurira redu ndikati haine munhu anaipo kusvikanzi tanguda tendeuka tanga tanetseka kuti zviri kufamba sei hani maona so kwai kuri kubheuka ndati ndakangobheuka ndikafiramo mukati Jesu uchafunza zvekubheuka kana wada kutsvaka zvinhu ndosaka ndichidza vakadzi kuti musatsvake zvinhu kwai ndakazobuda sei ndakazoputsa ndavaitsa extend manje ndini because pandakabuda paya ndichidaisoka vakavhunduka vanga singa expect kunobuda chinhu kumunhu kumasuro inobva ndabuda nditi wangochindeipi hani maona tikuindepi asi sakatonzopita mazuva munhu akagumbuka nenyaya iyoyo hani maona akagumbuka nenyaya iyoyo saka iyenzi marriage inoda tiri maji tirimo techikukweshana tichinda tirimo mukati mowa tichinoendepi isu mazeredu aya mutwa izvi kwai tisha asi unogona ngobuda wakanyora kuti single mangwana zvizikamwi guys unogona ngotonyora kuti single from marriage to single zvinogona ngoitika but isu vamwe tangodzoti makuda biggest mistake andandatoita ipapa mistake hombe andandatoita kazhinji zvinongotidarika vanhu zvinongoita zvinjoo zvichingotidaka because hatizvizivi hatizvitsvaki tichakasvikarira kumba hani maona tizvitsvaki tozongoona mheni tizoona sei right saka handei paconfession yedu yanhasi timbonzwawo maconfession enyu guys vanhu vari mucomment section musajaje vanhu regai vataure nyaya dzavo andi kuno mwana nda kutogona shara kuti ndakabata kana mushonga chaichaiwo handitika ndichitomupa handitika kune vanhu vanogona kutodii kutouya chidataura zvakadaro ndakapa murume mushonga kana kuti ndakabatira mushamwari yangu mushonga kuti ndakazodai musavajaje let us listen to their story ndine vanhu vanouya vakaona tira Smelly ndine nyaya yangu asi ndichakwenda naye kulive nenyaya yekuti mucomment section vanenge vachituka ndinenge vachituka vanhu mucomment section saka ndinotya kudi tara nyaya yangu regai nditaure nemi kuseri so zvinobva kukanganisa kuti mudzidze zvakawanda munzwe zvakawanda nenyaya yekuti munenge muchitukirira vanhu mucomment section hani maona yembuti ndeyakudhara ndakamboitaura kudhara ndeyakudhara wazi kwasona na 2012 yembuti akapinda mbuti ndikangunduruka ndirimo mbuti ndichitenderera ndirimo mbuti momo ndichabuda muyazvichaiti mutari ngofamba makumbo apa ndiri murefuka makumbo akugwadza zvino kwangogonyana ukadai unoita chiveve uri mumbuti saka mirai ndise nhamba nditi apa vanoda kufona vafoni right namba idzi ndakuisa apa nasi Friday guys musatuke vanhu andika V, I'm supposed to understand that you are still new, my sister, in Bush Panguva. You understand later. Later in the years, you understand why sometimes vakazi vaisha zvavanoita. Why vakazi vachiura. We are not saying kura wakanaka. Get me right. This is two stamach kwangu. We are not, you understand one day why vakazi vachipisa even marume cheko. Mafuno start naninga arwadziswa. Aninga pakuti handichakwanisi. Anmona oti rega ndidai so kuti ndidai. Zvinenge zvisina kunaka zvazvo. Nokuti zvine maconsequences ejere nezvimwe zvakasiyana andiona asi hatizozivi zvangu kuti zvinenge zvichifamba sei animaona saka regai tenge kunzwa first caller wenu caller hello am I good with this Melly? Speaking, how are you? Yeah, I'm good. In your way, it's confession in such, but it's just a story. It is similar to story any, but ndinekakupokana nekuti anzi usatsvage zvinhu. Sometimes hauzvitsvagi zvinhu zvinongouya Smelly makatongogara so zvinhu zvoungouya then kana zvauya manje start digging. So my story goes like this. Inini tandakatorara paya takarara message dzaimbopinda saka muzi message kana yapinda munhu anoita kakuvhunduka kaite kuti shit message yauya wrong time. Ino ndatoona kuti munhu wangu hana yake yarora zvirizvo ndikati atone phone munhu akati no there's nothing chi uda kuona chingati no tone phone kaza okay vaenda kubathroom first then ndozanichikuratidza ndikati okay tina usiku hwese story kana isina kuvhurwa nhasi hakurari vaenda kubathroom saka achisvika kubathroom ari
atoita running stomach ndofunga akavhundu ninongo fona ni WhatsApp usafone nefunga airtime yake yapera fona ni WhatsApp ita WhatsApp calling manje kwatopinda imwe call handichagoni kuti ndisaidahira hello muranda kazi muri seko muranda rume mimi utase mukaona munhu achikuchite anenge asisakudeka aiwa vanokudai chaika ambofaka kuchita iyo shuwa here ndokwatinobva isi kwatinobva ndozvazvinotaurwa alright zvino nyika pasi rose rinenge richichita ridzokera kuvakadzi varo uchiti saka kureva kuti vanhu mutisadiwi nai tikudzidza gaizinzwai kune vanhu vechirume kwai ukachitiwa nekusadiwi kutaura chokwadi anenge asisakudi munhu anenge atoneta nemungotiwo munhu wangu zvangu zvototi anokwanisa kundichengeta mango like you are just there for a duty, that's it. Okay. Zvino zvamuyakorabva kuya kuzoramba here munyu pachironda hanzvadzi kuzoti kwiza tichimutidza kuti hatichadiwi panoda kugarawo hatichadiwi asi hanzvadzi chiva munoitire zvakadaro ini aiwa kati kutokuzeite kwadi vanokudai because you are just there for a duty now anoziva kuti uyu munhu wangu uyu maona anakatoziva munhu wangu haya hapana kwaanoenda asi ndokutoshandisa kwacho kwamunenge muchita sei kwamunenge muchitoitwa but hamuzvione macho saka muri kureva kuti saka tatozvibata tikuchitiwa totofamba iritaura chokwadi most of you guys nowadays you are independent, you can manage your life maona zvototi mango just for a duty anoziva kuti munhu wenyu agara nemi for a long time, you understand? Anoziva kuti hapana kwaanoenda chinonetsa vakadzi sometimes vekuzimbabwe mune mangoti kufamily inozoti kudii ndo pane problem ipapo asi nayangadzi zvino kana zvairi 95% yevarume vari kuchita saka poitwa sei? You just have to be independent. Kungozvitsvagirawo zvinhu zvenyu zvekuita. Takada tiri independent. Ko kana tikangotiwo totambawo iri kuya vari kutambawo. Zvoita hazvo square. Ndinongoziva kuti ni panowo ndakagarirawo. Ndinongoziva kuti inini hangu panowo ndakagarirawo kuti tikungopana ndimajutiwo. Ndi munhu wangu wandidiwo kuisingo. Isusu vanhu vechirume manje we don't accept it kuti mukadzi anorara. Aiwa ndikuzokuudzika kuti zvandikuita ndongoita yandoita kandakanyarara. Handiokuudzizve. Nekuti ndatoona asi kuti kai ukaurirwa kusadiwa. Akakubata motoziva kuti kutofa chaiko. Asi ndiye unenge atanga saka asi tongoti mazoonawo imimi vakadzi vachihura mukavashora. Nekuti anenge atanga kuurirwa kazhinji kacho ndiye. It's acceptable for men to go and sleep around, but not for a woman. Unoziziva culture yedu mimi. Dai kwanga kuri kuitwe madholoro akadariko anokudza kuti famba shamwari. Okay. Ku UK ikoko. But manje mimi munenge mune peer pressure kumusha kuti akora unozoti kuti okay. Sometimes vamwe vanhu vari kugara murelationship it's not kuti they are happy but havasina kuleta down mafamilies maona. Zvino paya pavanozotevera vachikumbira regerere kuvakadzi paya pachiti mukadzi wangu ndinokuda muchii chaitika paya? Ana achikuda kungoti anzi ndiye mukadzi chete. Munhu anokuda haambofara kuchita kutaura chokwadi. Saka simi hanzvadzi medhi maripi? Mukati? Medhi maripi? Vana basa? Madam varipo. Varipo, alright. Nandoti kudara. Inini kunotsvaka kumwe mukadzi here aiwa hazviitwe izvozvo. Hazviitwe? Aiwa ndototsvaka kana tatorambana kutoti tasiyana panapa hazvichafaya. Aiwa well done hanzvadzi. Well done. Saka kubva muchiroora mukadzi wenyu kusvika nanhasi mungodla one. Aiwa hakana because imi munoziva chinhu ichi chimwe chete mhani chimwe chete. Chimwe chete. Haya sando guys vabewo malavu sando dzavo guys
vapewo mari vaombererewo guys vari kungodla wani kubva vachiroora kusvikira nhasi uno vanongori nemukadzi wavo umwe chete avatohuri Musambova makanyeperwa rimwe chete izvo kutaura chokwadi. Chinhu chimwe chete chokwadi chinhu chimwe chete ishuwa chaidzi chinhu wani zvimwe chete chokwadi. Unoona kuudza mukadzi wako kuti nditiro zvandoda sei ndozvandiri kuda izvi. Kuwana girlfriend ikoko you can get it imba mako imomo ishuwa taura izvonyaya ya varume nhasi dziri sei forogonya varume muchiwa mumwe murume achikudzai zvikadai dziri sei forogonya dzenyu mumwe murume wari kutaura izvi kuti uraite no ina handihuri mukadzi wako muri kuwasei mahure evarume mucomment section umu muri kuwasei ndinoda kuti mukadzi erega ndikusiye isisimeri zvangu ndiri kubek inini hangu ndirimo mucomment section imomo it's okay. Okay, alright. Aiwa ndafara hanzvadzi yangu rambai makadaro. Aiwa hazvibhadhare anyway hazvibhadhare mabills kutova it's a waste of money that's another thing. You have to understand this. Ndizvozvo. Apa mari iri kuneka futi. Aiwa tinotenda hanzvadzi yangu thank you very much. Rambai makadaro. It's the same thing wanzwa dzakati kuti ngaenda kudze chokwadi. It's the same thing don't be fooled. Alright. Aiwa ndinotenda hanzvadzi ndinotenda. Thank you hanzvadzi. Chokwadi chisati chatisingadi kuwa chatisati taveredi kuwa asi ndo chokwadi kwa kana wahurigwa uzoti hauchadiwi guys. Aiwa nhasi kakutobatiwi baba vangu paunduza chokwadi kuti papa wakandihurira vai nhasi chai nhasi yes tell me chimbodzwa kuba mari kufona hello pachirongwa yes funa kwezokatsa kati kwa wasina ATM yakawana mochi chaitika alright taura hello mukundinzwa ndakuzwa manje munhu aenda mutoilet paya ndatonoti ano munhu uyu pane nyaya ndikati mira ndichamumirira kuenda 20 hours usiku wanhasi tichamira vadzoka kubva kutoilet kuya pasi kasikanza you know what nyaya iri pafoni iyi kai is not a big issue ndichangokuratidza wako but ndisazokubate because hapana kana nyaya marati no cool it's fine handitombozvise kwahana it's okay ndova ndapuwa foni yaya ndiri kubva ndikunzwa munhu akasenda mabhepi ndofunga 5 ndezekuti akuti baby what's going on why are you not responding why are you not watorara munhu ari kutoziyawo kuti chichikuitika so sometimes we don't have to blame us kana wamwana waniko asingaziyewo but asingaziya always say kuti asingazi munhu anototi haasi kuziva anenge adetwa for 2 weeks kana zvazodarika ari kuziva because for example nyeyo iyi yekuti munhu akasenda message usiku ikabatwa ndaibata paya ndakati okay let me chat nemusikana ndikati musikana unfortunately anga ari South African ndobva ndamubvunza kuti shako iwewe what's going on murume wangu kanzi he's married we've been seeing each other for the past 2 weeks but that's no let me just forward all the chats chichiyagutanga forwarda machats mavoice notes everything uyu munhu wangu wemanje atojiwa nenyaya no ndikati no kuti nyaya ipereka hatitoende tinoona munhu wacho iyeye mwana watokatoroka mustudent kamwana kadiki chichi ngati no it's fine hande tinomuona ndokuti nyaya ipere chakadhraivha chikasvika kudhuze nekwainzi ndokune musikana wacho musikana ndikatomudza kuti I'm on the way ndakutosvika ndikuona pakati nokwaureri abandibhega akati no sorry my sister chichichi don't come here ndogara nemaparents angu it's not worth it kuti ndiende kusera asi wangadi hafu we uchinda it's not worth it kode wakanorohwa man munoziyaka nauri patime iyoyo ka hautombozvifungi kuti ndichanorohwa kana chichaitoti unongoti amen unoda kutoenda ikoko saka dzimwe nguva tisaura kuti dzimwe nguva ka hauzvitsvage zvinongouya wakatongozvigarirawo zvako true nda kupindura ndipandadona ndakupindura vahanzvadza vatina ndihurire mukadzi hanzvadzi variko vanhu vakadaro zvishuwa variko vanhu vasingahuri zvishuwa variko but very few
inini personally andichatrust munhu and I don't trust munhu womurume. Yes, varipo, yeah, maybe 0.0001%. But majority evarume especially vekuzimbabwe vanohura. And then ndoda kutaura kuti kana munhu love usisati, inini I understand love inotopera munhu achida umwe munhu zvichingoenda zvakadaro. Kana munhu wanzi hauchadi iwo waona masigns ekuti hauchadi, move on. Ndazvokunzi hausi independent, hausi chii, unozoita independent move on, get out of that house and start something else. Kwete kuramba wakagarira munhu asingakude, ende munhu anohura hakude ndochokwadi chaicho ichocho. Thank you my sister, thank you very much, thank you for your contribution. Right, bye. Yeah kole wakanga watosvika halfway wotoindako akazorova hiyu 10 akumbigwa regerero. Zvino unobva unosangana neginda gori yamai mwana rinenge ririko rechiti uri kuindepi ouya kuno ikandikupfekedza saizi inokwana unopfekedza saizi uriwe. Hello pachirongwa. Hello my sister. Oh my brother. Hello sis Melly, mire murumango dautara nemi ho. Chidzima ifoni imwe kumashure. Batai makadaro sis Melly atosvika. Dzima ifoni imwe kumashure muri mwaindomuziva kwayakambodana neshamwari yangu. Yakoneka. Asi muri mwaindomuziva regai ndingozodza ndinomuzira kupi? Hold on. All right. Ndakahold. Hello, muri sei? Hello. Yes, Sister Melly Makadi. Tiri right hazvadzi muri sei? No, ndofara. Ndakuziva ndabva ndakuona iva profile picture ndabva ndakuzivai. Ndikuinzwa nye topic yakadai so. Ndabva ndakuziva iva ndakuona iva profile picture. Mandoona ka. Ndabva ndakuzivai. Ndakuzivai. Anditi. That's good. Sis Melly, I've been married for 13 years. And this is chinonzi kuchita kana kawana. Ma? Tsokurozai? Mati? I've been married for the past 13 years. And this is chinonzi kuchita kana kawana. Anditozvizive zvokunoita girlfriend kunze kwemba. Andizvizive. Sa uyu yakanga ari shamwari yenyu here uyu? Mukati? Uyu yakanga ari shamwari yenyu here upanda kuzivira uyu anga ari shamwari yenyu maiwirirana yenyu. Upi? Uyu nyari. Mukadzi wako na bibi unoza nebhutsu rasi. I never cheated on my own. Network yaida sei? Network. It's reconnecting. I think network yavo. Network yavo. Vedwe varume venyu vakazvitaurawo here izvi guys pavanhu kuti I've never cheated kana kuti anohwikwa voice fast umwe munhu akafona siti kuti iwe hausi Robert here iwe hausiri iwe Gudo here iwe. Varume venyu vangazvitawo nefunga network yavo iri kunetsa. Varume vangazvitawo here izvi guys. Varume venyu kufona pajekerere kudai kuti chokwadi ungambomira tiri kudanzva dzivapedzise nyaya yavo. Ngambomira ndokufonera back ari kufona ndo I'll call you back. Varume venyu vanozvitawo here izvi guys. Kana kuti achingotaura chite voice note zikamanzi Melly munhu akachifana nhamba dzakadziperera ningi munhu wangu ushu. Handizvo. Gaiti mbotirai kwafanira back to one. I think ndonga magetsi aenda kwavo or something. Right madzoka. Network yenyu yanga yatisa. Madzoka? Network yenyu yanga yatisa. Basi volume yenyu yaenda. Wedzerai volume yaenda. Chichi wedzerai volume phone kwenyu. Handisi kukunzwai. Something is wrong. Alright, mirai ndikudropa ndikufonerei futi. Mirai ndikudropa because haisi kunzwika. Nhasi pachanakidza varume padiaries regai tinzwi. Hello. Yes, yadzoka manje. Right, ndakutunzwa manje. Chitaurai tinzwi. Right. Chinoita kuti varume vachiitika inye
Yekuti vakadzi vakawanda vane pamuromo vakaona mukadzi anenge wangu. Guys, ipai mningi wedu malambu nevalikes uko. Mune sweet angel yemukadzi star. I'm telling you, this is not a joke, and you still love her. You have loved her from day. It will kill. Stop it, I like it. Hello. That's okay. Nanchiti ukawana mukadzi akatendeka akaita semukadzi wangu. For the past 13 years I'm a happy husband. I still love her the same way I have loved her from day one I met her. Wow. What's the secret, Bami? Tell us. I'm telling you, I'm a proud husband. The chinoita kuti varume vachite vakawanda vakadzi vane pamuromo vakuchallenge varume, so varume they are underrated. So kusapa murume respect ikoko kunoita kuti murume achiti okay fine, if you want to talk like me, you want to challenge me, I'll definitely go out and find someone outside whom I can also do the same with you. Oshaya murumkadzi oshaya rufaro bomba, and then murume enda. But mukadzi akava a humble person, a quiet one, so much understanding your husband. Chero rikaita fuza, chero ukawa a very good what do you call it, akava dear, what do you call it, maybe tongoti iye mukadzi anokashwana more than the husband. Still you have to be humble and respect your husband. Mupe enough respect yake semurume anditi mari aizureka kuwananisa yes panodiwa mari, but just respect him as your husband. That's the same way I have found from my wife. I don't know to mwana ari kubva kwagarairo. But munoziva here hanzvadzi yangu, let me pinpoint something on pamapoints enyamataura. Munoziva here kuti mukadzi angofumi achijinura mukadzi kana achimurume kana ngofuma nekupopota. Handingangoti just now munhu achipinda padoor mutanga kutopopota. Panenge pane ndati munoziva here kuti muvakadzi vakangoti munhu achipinda padoor achibva kubasa mukadzi achanga ngopopota. Panenge pane something chinenge chaitwa nemurume kuti mukadzi azopopota. Hakuna benzi rinongoti zvinhu achipinda padoor patanga kuti futseke zvikazodai azviiti. Panenge pane chaitwa nemurume antika, then you expect kuti mukadzi nganyarare angoramba kakare ari sweet wife sewenyu. Ndizvozvo zvinozoita kuti paite boboto rakadaro, like I told you kuti the fights always iye kuti mese mune musinga-understand them, but muka-understand enough mese from day one iwo murume uchipa mukadzi. What does the Bible say? The Bible says, husband, love your wife. Yes. And yes. Respect your husband. Yes. So if there's that exchange, as a husband, you are loving your wife, and you as a wife, you are respecting your husband, definitely you will get the love back from your husband. Just let me be honest with you. As much as the Bible says so, it's not like murume angasangana mukadzi wake. But andikwanisa kuti ndikuudzei izvi nokuti imi hamusati mambochita. Andimaona. Saka chero ndikunyatsa kukuvhurai maziso. Dai mbaita murume one mudhayari murume ati regai ndizvipire kuudzai experience zvandakamboita, anokuudzai chokwadi. Pane chimwe chinhu chokuti varume mukufarisa mukutamba kwavanoita andika kunzvimbo dzavari kungo achingoti tikutamba chinyengana paya anyenga munhu andika anyenga munhu akatoda munhu iye ane mukadzi wake vanoda kumba pane kakupanduka kanoitika mwanhurume. Muri kuzwisisa? Kekuti chero uri mukadzi akabva ari mukadzi wenyu sweet gonyana uyu akabva kuvanhu anotanga achanyarara anosvika pakuti aiwa but wakundidherera baby, this is not it, I've been quiet, I've been seeing this and but otonge ini ndisingafungi. Animaona murume anyenga anika kupanduka kanoitwe kuti kumba anenga kuyanguva dzaanoda. You are not supposed kumubvunza, ukamubvunza rafu dzakutanga ukati ufone anodzima foni kana kusakudaira foni. Saka pakadaro do you expect kuti mukadzi aramba akanyarara achinzi apopote iye achinsa through your own nemunhu all in the name of submission? I want you to answer me honestly as a man, Papa. Network yavo itachichiza yadzoka. Mandinzwisisa? Hello, Sis Melly. Sorry, makuchita muchibreka nasikana sokunzwisai, but nyaya dzeshamwariwo futi dzinokonzeresa. Varume vacho zvine zvakuenderana kuti unotambawo nemunhu akaita sei, uri kutamba nemunhu anovaka here. Ndikuti inini chero kungave kubasa
kubhora kungave kuchii anditika manyenga muchiti mukita fani anditika varume ndezvamuri kuona magaro kudai munoita waya kuona mazama yanenge akaiswa muzvibhura akasiiwa pasi pamasaidhi nyama dzimwe dzakabuda panze kudai varume vanoita waya andimaona mosita shoko makutodana mukadzi ari kumba nachanoziva akanyarara switi gonyana kunge wenyu andimaona then mubva masvika pakuti pane zvinongoitika mhino kamwe kakufarisa kanoita varume kakudherera kanoita varume so vadona zinochokaivari kunetsa handoda kuti tinyatsonzwisisa ndoda tinyatsonzwisisa ndoda tinyatsonzwisisa vanyatsonzwisisa zvino hanzi mukadzi wangu ndomva raiti vanyora meseji mukadzi wangu ndomupfekedza kunge hure chairo ndihanzvadzi vaya wow hanti manzwa varume to make myself happy ndisachiva vamwe kunze zvino network yavari kunetsa hanzvadzi ava vanga tatichanyatsonzwiririra zvino network iri kunetsa regai tigonzwa vamwe varume vari madhayari zedu hanzvadzi zedu dziri pana pamahure maashawo tizonyatsonzwa kuti zviri kufamba sei. Halo kola. Hello SIS MELLY, muri sei? Ndiri right, muri sei? Ndiripo confession, ndine confession yakandi affecta SIS MELLY zvoti chero nanhasi. Nenyaya yekutora madecision takatsamwa nekupaparika. Yaiitika ndeyekuti ndaisuspecta kuti munhu wangu pane zviripo. Munhu wako unongomuziva so SIS MELLY. Unongonyatsoona wega kuti something is wrong. But manje semunhu anenge asina proof sometimes zvinonetsa futi kuti umuconfront. Maona. Saka ndakazosvika panyaya dzekuheka apa pandaheka munhu wangu. Asi boyfriend nditori baba vemwana like right now tatori ne14 years but zvakaitika 2020. Okay fine. Ndaheka munhu wangu paSIS MELLY ndakaona mashura manzi. Iwe wanga usingafungiri? Zvana ndisingafungiri ndakaona mashura zvokuti but ndakagona kuzvitsigisa. Ndakagara for 2 months munhu ndakamuheka yasingazivi. Aita akafonera munhu wake kuti buda ndatoziva nyango location yemunhu wake because aiti buda ndiri pagate. Votora navoenda saka girlfriend yaizoposta mastatus. Ini ndaiona zvese zviri kuitika. Saka ingoti akaita pane zvandaona ndaiscreenshota so sis. Kana ndascreenshota toseva ndonyarara. Dhei rakazonyanyorwadziwa manje idhei rekuti inini kumba kwedu ndakadzidziswa kuti murume hadyi chimunya ende murume wangu munhu andasadza makuseni maona. Saka ndaingoti makuseni uga ndarisiya usavi wangu manheru ndokunge achibika sadza ndobva ndaisa rimwe mulanchi murume achinda kubasa. Saka manje musi zvakazoti dzakuma past 9-10 or so murume ari kutotaura nebhebhi kapaya zvikanzi wabikei. Musikana akati ndabika rice zvikanzi rice nei zvikanzi nemapotatoes zvikanzi konyama zvikanzi handina nyama mufiriji. Mozva kuti SIS MELLY murume akabva esenda e-wallet ndokubva ati waiona here mari ndasenda mari yenyama yekuti utenge nyama waiona. Mukadzi abva ati handina airtime saka message e-wallet aisati ndairisiva. Zvikanzi ndasenda 1.5 chirega ndikutengere airtime. Pamusoro pe1.5 abatengerwa ne-airtime maona. Ndomusi wandakachibvondora ndabva ndafona but manje murume wangu haana kuzviziva kuti chii chaitika. Because ndakabva ndafona ndikati utori nemari iwewe yekutenga usavi kumagirlfriend ko zvandabva ndakubikira 1 sadza rinopisa nelunch box. Saka uri kureva kuti yakozara inzara yerudzwa yakubatana 10 munhu adya akasenga lunch. Saka iye akabvaita zvezvokuti haundotaurisa. Because ndandangoita unoziva kuti nezvandaiona mufonika sometimes ndaizongoita attitude chero ndisingatauri but ndaizongobehavia funny so. Saka iye anga kunditora like munhu uya meno kuti zvameno kuti anga kunditorawo sei maoni. Asi murume wako anobhadhara wewe wangatipa munhu 1.5 kutenga nyama saka imagine dei akazoti rendi waipuwa mari. Mainzi yemwedzi kwaitobhadharwa rendi SIS MELLY hamuchanzwa nyaya yacho kwaitobhadharwa rendi. Tinyatsogwa nyaya. Baba vemwana vava kutoita like munhu ane misha miviri because nyango kumba kwegirlfriend vaitozikanwa kutoti ndo baba vepano. Maona. Saka 1.5 kwenzi tenga usavi hwemwedzi. Ise munhu wani. Ende
kana waishanda mushop pane I remember rimwe zuva akanzi ndisenderewo airtime ye100 rand abva senda yakairi CLC as soon as achingopedza kusenda ibva ndabva ndatora airtime yabva ndaijusa maona ndarichada airtime yaya then vabva vabvunzana kuti ko hanzi dai wanga usingadi dai waregera than kundipa airtime yakashanda kana vati no ndakupa airtime iri right ameno zvakazopera sei vanosunga vakazofonerana here because handazogona conservation semunhu aiona through WhatsApp ndandakaita WhatsApp web saka ndaingoona zvinhu zvepaWhatsApp chete saka manje ndakabva ndati okay plan B murume unofanirwa kumutageta taida kunotenga stand kuZimbabwe SIS MELLY abva unganidza mari yake inini evidence ndine enough evidence yekuti chero zvikanzi marriage yapera nhasi ndizvozvo ndakasenga mari SIS MELLY ndikaenda kuZimbabwe ndiri munhu ari kunzi ndaunotenga stendi pamwe tivakewo kusvika patinenge tagumira asi nekuda kwekutora madecision munhu akatsamwa ikoko ndakaidya mari sisi ikapera kuti try ndisina kana chii chandatenga ndakaidya mari kuenda kumba kwedu hanzvadzi dzangu hama dzangu kubatsira hama dzangu vana mai vangu vanani saka murume akazoona kuti munhu uyu zvaenda kuZimbabwe haachabatiki chii chiri kunetsa akutitanga kundibvunza paya kuti ko wadii angada kuzova kama-updates kuti chii chiri kuitika sevanhu vanenge vane urongwa inini manje handichabatiki ndabva ndamubloka ndiona mukoma wake vakati vachingondibvunza kuti ko chii chiri kuitika pane kuti ndiresponde ndivaudze nyaya endakabva ndatanga kutora mascreenshot from 2 months back ndichitora mascreenshot ndichisendera mukoma wacho ndichitora mascreenshot ndichisendera mukoma akapera pawa SIS MELLY akapera pawa munhu kufunga kuti saka munhu 2 months dzese nokuti iye time iyoyo bhudhi vacho ndaiti ndikamusendera bhudhi vacho vomusendera abva afunga kuti pamwe nini zvinhu izvi ndiri kuzvipiwa negirlfriend yake anga akarelaxa zviya zvekusaziva kuti ndinogona kudaro ndamuhika saka vakabva vatanga kunetsana futi kuWhatsApp because inini WhatsApp yake still ndandichiri kuiona nyange ndiri kuZimbabwe maona akabva atanga kuti kugirlfriend kweiwe uri kusendera mukadzi wangu zvinhu zvese chichii akupandukira girlfriend futi girlfriend ikati no ina ndinamboita zvinhu zvakadaro then mukadzi wamukoma wake ndakazomudza kuti no iwo wakahika because nyango current like nezuro wacho vavaenda kutavheni vachisenderana mapics vachitorana mapics vari pamubhedha vari half naked mukadzi obva isa pastatus kana isa pastatus indo screenshot saka zvakamunetsa kuti achitaura manje kuti achivhoisa ini ndine zvinhu zvakadaro SIS MELLY akatadza chakakwanisa kuita akakwira bhazi kuya kuZimbabwe nekuti inini papo ndandasaina kuti marriage handichada but zvamuri kureva izvozvo zvokuti varume vanozouya kuzoti mukadzi wangu sorry akauya muZimbabwe kuti sorry ndakatadza ndakakanganisa pakaitwa matare pakaitwa zvinoitiwa pakataurwa zvinotaurwa at the end of the day tikadzokerana futi but right now ndinotongosvika pamwe pekutoti ndotoona kutoti dai ndiri kure neupenyu aona nekuti paya pandakashandisa mari ya nekuda kwekutsamwa pamwe dai ndakazvihendla neimwe nzira zvamuri kutaura kuti sometimes zvemujolo izvi zvinopera of course zvinopera hazvo but paprocess unorwadziwa manje ndizvozvo unorwadziwa true very true right now kune madepression SIS MELLY and imwe confession yandinoda kupa inini SIS MELLY inyaya yekuti okay I tried everything ndakaedza SIS MELLY kuti mumarriage munonyararwa hautauri unorespecta unochema unonamata unoudza hama unozvisa I tried everything ndaedza zvese izvozvo zvakaramba kushanda wakatozama even kudlisa handina but manje solution yandakazowana muchandiregerera SIS MELLY nemadiaries i1 ende ndiri kuona senge nondishandira ini ndakahoita uchangu pasite nekuti kutaura chokwadi I know it's wrong SIS MELLY kutaura chokwadi kuti nditi munhu uyu of course ndakamubata tikaitana masori tikadidi but kupera ndinoziva kuti neuya zvinogona kunge zvakapera asi nevamwe obvious zviripo ende chinondirwadza inini SIS MELLY nemurume wangu munhu yayo kuti ukati alright it's fine rega ndienda nditi anokutera munoziva munhu yayo saka izvo zvari kuziva here kuti uri kuhula iwe hazivi saka mani nguva yakareba muchihula yangu yakakura sei ndofunga zvinezvi ndane
2 years or so nemunhu yeye wekusaidwa ndinaye. Munhu iye anozviziva kuti mune murume? Anozviziva like munhu weyu ndihomeboy, andozviziva plus munhu atakadzidza tese. Atoriwo nemhuri yake. Saka munochiisa makondomu? Takatanga tichaushandisa but munoziva kuti mukugara nemugara chokwadi chakanaka sisimeni. Chokwadi chakanaka iwe tudze chokwadi ndizvozvo. Makazosiya henyu. Mukazosiya mukati majairani. Nekufamba kwenguva munozvisiya munozvikanda pasi. Saka manje haukwati here kuti unozobatwa one day? Inini chandingangotaura sisi ndechekuti munoziva kuti mamarriages akamira kunze uku pati vanhu vari kurarama mune zvakawanda. Ndizvozvo. Totagwa neagadzi vaya pano kuti munenge mungogarira hama nechi vakara chokwadi. Exactly, pane kamwe kaya kasaying kanokuti kanotiko whatever chance yawawana, whatever opportunity yawawana yekuva happy, iva happy. Then zvinouya wozozviona kana zvauya. Padhuva ko kachibuda hako ukachinatsa kuchihura usiri paari hazviti? Mandinzwere sisi pandati inini kushungurudzika mba ndishungurudzika but munhu wangu munhu yekuti ndikabuda anonditeera. Mubva ukamuudza chokwadi hakuteveri? Sis Mary, I think iko zvinokutaura kuti anenge achifunga kuti ndini ndikushungurudza mukadzi wangu iye ari right. Ukamuudza shamwari ndaane munhu ini siyana neni pundi ungatevera. Takamboseparata sisi ndofunga zvekuda almost 6 months. Taseparata zvezvi 6 months munhu yakamboita zvokuti before lockdown 2018 end of 2018 or so. Ndaenda kuita zvezvechifini munoziva kuti unomboitawo zvechifini zvokuda kurwadzisa nyangwe mwoyo wako uchirwadza uchinyatsoziva kuti zvandiri kuita zviri wrong but wakuda revenge zverevenge zviya. Ndaimboitawo zviya zvekuti semunhu andakaseparata naye iye semunhu ainetsa ndaigara kwasingazivi ndichiziva kuti anonditeera angakuita zviya zvokufona zviya nonstop nemafoni akasiyana. Achitoziva kuti muri kuuraya? Ndaibva ndaanzisa umwe munhu chikomba. Okay, alright. Saka chomwe chamupedzera obva amuudza kuti siyana nemunhu wangu chichi handitiwo wakatadza kumuchengeta kudiki. Then iye obva taura muromo wekuti of course tinonetsa nemukadzi wangu but mukadzi wangu ndichamuwina bheki. Saka anotoda kwari tokuda uchidaro aiwa uya akazvipira hake kukuda wakadaro gara hako ipapo nokuti ndiye ari kukuda wakadaro aiwa kana wakatombozama mutadza kuti ndiri kuita izvi akaramba achizvida hake aiwa regainde zvino manje kumba kwako kuno kuti murume wako uchinaye uchu ukuone side chiki panguva inoyi mwoyo wako cheko uri kupi? Munoziva kuti kumba Sis Melly inenge yangove nyaya yefuture, nyaya yevana, nyaya zvauinazvo muupenyu zvinobatika. Asi when it comes to happiness chaichayo kunzi oraiti dhora vharwa uri pakufara pakunakidzwa taura chokwadi kumba kwakusina chinhu. Saka izvozvi kumba kumunongogara ini kuti vana asi sex life yenyu hapachina haichanakidzi? Zvino ndopa ndiri kuona kuti munhu ari kuedza kutraya kurwadza kwazvo Sis Melly iwo paunenge uchizudza kutraya sex paakambokuroranga achiitraya kutraya kuchiva murume kuda kuva submissive maona of which is too late wave nemunhu ari kufadza pasaidi. Saka unotombomufilawo here like kana muri mubedroom unotombomufila here murume wako kuti unotongofunga uti unenge wakuimagina kuuya manje ndopane danger kapa ndopane danger apa ndopandakutyira kapa because iwewo uyu munhu auchamufili yanenge achimbofiririra oga asegaindivoseka ndambose because at some point ini ndakamboudza like murume wangu pavakuru zviya zvokuti hanzi atera ipapo pakateera kuZimbabwe nenyaya dzemari ndakamboita kudii ndakataura like pane vanhu vakuru panana munyai panana vanonzi vafundisi ndikati inini zvandinoda I can't get what I want from my husband anditi waidei ndikati hakwanisi kundipa like kundirespecta kuti asa ndikati handikwanisi kusheya murume zvokuti ndobva ndanyatsoziva kutoti murume ari kuhura zvandinoziva but still ndoti ngaauyi handizvikwanisi handiti ndikati saka zvandisingakwanisi kana iye achiti anondida ngaandiregere because haakwanisi kundipa zvandinoda. Asi mubedroom maidogona here murume wako iwe? Number 1 ndo zvinotomupa mbiri yekufamba chingwecheka kwese kwese. Asi kwakusaidi kwako hauchitomufili wakuda ava vamwe vacho vanogona here homeboy asi homika homeboy zvakaoma homeboy anogona
Hombo yano andizvozvo SIS MELLY like ine mutaura chokani pamunhu wangu rololo kuSIS MELLY ka. Nyaya iripo ndekuti munhu ari free, munhu ari open. Tinonyatsoshare biti happiness kana kuti kusuwa kana kuti kudii zvese. Ndine time yekutomboti ndinokambova nayo soka tinogona kutospenda nguva tisina kuita sex but kungova naye so ndonyatsofila kuti ari complete kungova kwake panzvimbo. Saka ndio soulmate yako. Kuyo masoulmate ayano kuzoya vanhu vakawanikwa seiko. Munonigara makosangana musati mawanikwa ongoita soulmate yako. Nokuti mamwe masoulmate enyu ndikuzviona guys muri kusangana nawo mamarriage namwe vanhu. Usangana nesoulmate yako yaunenge uchisa zvinopofamba sei izvozvo zvinoko mukadzi naye akazozviziva munodii. Hausi kutya mukadzi wacho. Ndopanonetsa ndopane nyaya because iye zvino izvi inini ndakatoona zvichifanda kumba kazvese zvadai like ndandamunhu anogara ari depressed chero ndikaenda kubasa ndinangoita mistakes kubasa uchingofunga nyaya iri kuitika mba mako asi nekuda kwakwana zvinokuvaraidza nditi chero foni yake zvezvo zvokunzi foni yake handisina basa nayo pakutanga hauna basa naye kanti wave nemumwe unogoita basa naye sei wave nechimwe pasaidi haungaiti basa naye chero ukatomwana ari pamusoro pomwe mukadzi hauna basa naye nokuti une wakozve. Ichokwadi ndinotombotaura kuti chero nhasi maonero ndinoita chero nhasi chero dai zvikanzi ndamuwana ane mumwe mukadzi mujira hazvingambondi-affect zvokudaro. Unoziva one thing for sure I want to say big up to you and I want to applaud you for saying your truth because I can actually hear kuti hausi kunyepa. Hapana nyepe dzeta utaura chokwadi chako and as much as tisingachikurudziri hedu chimwe zvimwe zvacho zvauri kuita tingawirirani nazvo hedu but wataura chokwadi chako and now sure guys ndinotaura kuti kudino kuti muri kumuwa zvakutaura kwakatangira zvakazomupusha kuti aite izvi ndiri kumuti chibuda ina guys andikurambidzi kuhura ina ndikurambidzi kuhura asi ndinochitanga imabuda pavarume vaminawo avaka muvaudza tina nchadi wobuda wonohurira kure zvino kana munhu akatina nchadi akabuda iwo murume uya wotevera woti inokadza kundokuda ndichakuwina chete zvonei pakadaro chati kudii kai azviurira akaripo zvoti ngati kudii vanondijaja SIS MELLY vanondijaja ngavandijaje zvavo but ndapindana nadzo ngoda ukazotauri each and every detail dzandapindana nadzo nepandabuda dai ndiri umwe munhu ndiri one of vanhu vakatozviuraya nekuda kwesuicide. I'm not justifying zvandiri kuita zvakashata ende pane zvandiri kuita zvakashata izvozvo I try as much kuti ndirespect kana kuri kunzi zvazobatwa zvazobvunduka zvazobuda that's it but handisi kuita zviya zvokuti ndibve ndatoti saka ndotodai no. But guys muri kuzviona kuti varume muri kuzviona kuti sometimes ndimuri kupusha muri kuona pasvika vanhukadzi. Can you see level yatorwa 10 yatorwa nevakadzi kuti vatora wrong 10 chaiyo ende ukaona sina basa newe asingaza kubvunza singasadii handika zvibvunze probably have pushed mwana wevanhu kusvikira kusiriko handika akati ainde woti I don't want to fight for you woenda zvakunogwa kuti dzoka anodzoka ura ari pauri ipapo nokuti you don't want to let her go saka anodzoka ura ari pauri ipapo. Chinorwadza SIS MELLY chinorwadza ndechekuti mafamilies vamwe vanhu vanotombomubvunza kuti okay no one is perfect isusu tinoda kuziva kuti maybe mukadzi wako pane paari kuleka wanditi pari kukanganisa tione kuti togadzirisa sei pari kukanganisa anotsotaura kutoti hapana chandinosvora ende chero achitaura nemafriends ake munozoti zvimwe zvinhu unozoita zvekunzwa munhu anenge achitobrega kutoti nini wangu mukadzi but still aiwa mira ndida kupindura odongo precious uyu kwai who set the rules. We as women, we are setting the rules as your sisters. Do you know why? We are trying to protect your lives, my sister Precious Jonah. We are protecting your life because ukabatwa uri pamunhu ukamuruma afunga kuti wanga uchindihurira ibanga straight unofa straight saka ukamuudza kuti handichandi ukanohura uri kuzviri nani hana right yokuya chizokubaya nebanga uri kwaunenge uri but gaya kuti akubata mumba make kana kuti une munhu iwewe unofira ipapo saka me saying buda hako kureva kuti I'm trying to protect you inonohura koka haangakuya chikunifurufusha rumba wako asina chanenge achiti ndine attachment newe apari kuti anenge achitori kuhurira mumba mangu kuti uhurira ndichitenga zvese ndichida unogona kufira iyoyo andiwaona that's why ndichidaro kuti budai haikona kuti kune munhu akaisa maruzi hakuna munhu akasita maruzi inini sasendinechitaura kuti chibvai nokuti tichazoita guva andiwaona rechihure ichi pano hatidi izvozvo
ichokwadi hatidi ichokwadi sismeli ichokwadi dzoto ende neno ndakasvika papoint yekuti zvamambobvudza pakutanga kuti kokutyisa ndakaona senge ndakatangirwa kutyisa kwacho nekuti paripo pandakazombodzoka ndadzoka kwana pasi pemetresi pane zvimazita zvakanyorwa zvakaiswa mukati mechimucheka chichena zvakasungwa nezvishinda zvegirini saka obviously pane some sort of zvinenge zvichitoitika ipapo maona zviripo ende ndakasvika pakuti ndikaudza family yangu zvamuri kutaura unochidawo maadvice inini I've been strong enough kuti ndakubuda ndakuenda nditange life yangu ndega ndikakudza kuti handina kubuda once handina kubuda twice ndakabuda countless times ndichizvudza kuti this time I will never turn back but chero ndakatomboenda kumusha ndikaenda kuharare sisi wangu wakati uyakuno utomboita zvechikoro that was maybe 6 years after marriage pazvakatangira because ndakagara 6 years chiri kuitika varume mungazviramba inyu kana ti vanhu mungajajaka ndinoda kukuudzai kuti I'm not my wife material ka ndida kukuplayera audio yandinayo munyatsonzwa audio anditika audio yekuti muchanyatsoona imi kuti my wife material ka ndiwo atove wese my wife material ndiwo atove wese kudarika maslay queen munin'ina wangu thank you very much for sharing your story please handisi ndingati chitamba wakachenjera here ndoti kudii I don't know what to say but we still love you and we still love your life handizivi thank you my sister ndizvozvo all the best my sister hey ini vakadzi handingachambova jaji guys nokuti ndio vanoza mirai ndimbokuplayerai voice note mirai vari kupi bamnini yabuda nepamusha pana bamnini apa mirai mwe bamnini ndio amukachiti my brother ari kufona imbo mirai I'm going to call you back mirai I'm going to call you back mirai ndimbofona ndimboplayerai audio speaker remakuhwa rakafa saka totongoshandisa phone speaker remakuhwa dead munzwe audio ndamboseka ndikabuda mbabvundika ndikazoti asi tiri kuseka zvinhu zvinoitika ndozvikutoitika kaizvi mirai ndikati ndozvikutoitika kaizvi chichemo chikhalo unono madzimai tiri kukhala so kukhala kwedu kuzivisa kuti tonakirwa kanyi ronaka zvinezvi zvanga zviri zvekudhaya zviya zvekuti unomanika gongo kusvikira mwamuna gore rano ate unoyanenge nechirwere opakeya chirwere wopedza wofa zvinezvi kupakeyana zvirwere unoya nechako weiudzadzisa chiri unono kudzadzisa usafunga kuti unourayi muntu so tinoita kurumana tinoita kuurayana unono torumana manje zvinezvi iwe unobva nechako chezimbabwe chejoni chonotwara nemazimbabwe ano isusu tinokupa chedu chemusambiki unono munhu uri kuzosvirwa mukadzi wese nemwamuna ari joni kuti asati akwirwa inenge asati yakwana nguva unotobekwa basi zvaguma musoro munhu akahambira kukwirwa panyika panapa kwete kuhambira koata basi kurinda muzi wemuntu meida magwarida mumuzi dzenyu bekai magwarida mosiya makaisa vaisa vanochengeta mhatso dzenyu kwete kuchengetesa madzimai ana mukongo tiri kuzofumwa iwe weinyepa kuti kai ndiri kubasa weiata padera pemisa unonomisa uri kuatwa padera pedzimai mwakamata vaisa vanoenda joni muri imbwa dzevantu ana mabwarara kuridzisa ngoma ndiluizhi manyenga kuri kuti kwai mukadzi wahura kutama chekureketa waiti adini rari pakwibota iri rinopakwa mutombo rakahambira imbwa ndaitoda luizhi manyenga ndiye wandaitoda maningi kureketa naye luizhi manyenga ngaazvizwe ena unotsikisa ngoma ngaadziembe maningi aembe nepari vakadzi vasikori kuzosvirwa ngenyaya yekuti ena ronoridza ngoma hazvimbokoreri izvozvo hatimbokoreri kuzokwirwa izvozvo ngekuti kwai luizhi manyenga unoemba ngoma unoemba yatodarika ende idzi dzinovhepa manje dzamacheso ndo dzanga dzisikavhepi ngoti inogara iyi yatorira vhiki rimwe yatopera totosvirwa toenda mberi munhu wese uri kanyi unono mwamuna uri joni so kuzosvirwa chete anenge asati asvirwa uchakatomata angwara kuti kudai azozviona kuti ndiri gwarida ndiri kuchengeteswa muzi unokwirwa chihambire unochiziya chihambire muntu unochiziya mamubhedha nemamumovha zvinyi zvakona kuti kwai unoshanda mamubhedha nemamumovha nemamumhatso zvinoshandei usinangakwiri mukadzi kanyi unono weigara nemamuzi jamba bhodha ezimbabwe
wochembera kuchembedzwa ngezimuntu rakagara joni reibara vana vari riri joni ngekuzwita gwarda uno akuchina gwarda vabhire kuti magwarda akuchina ngaendesai magurupu mweshe akuchina gwarda kanyonono wakati kukarara kugwarda basi mahala nena gwarda unosiya pachibhanga oenda kumbohura mushango iwo wakangwariswa zimuzi remuntu mazvidhoma ngemazvidhoma kutambudzika ngemazvidhoma ngekurinda mazvidhoma rona reita mare reifuma muti mujonu iwe weitambudzika nemari yakona wipu auryi sendai mumagurupu mweshe vaisa ndove ndinoda maningi vaisa vari kuridzisana nuizhi manyenga nana chitsama wavo nanaani wavo ana moyana wavo anoridzisa mangoma umaumbwa ngavaridzi vandotsvakawo mari ekusapota ndiyo mhuri yavo akamata ndo mambwarara ona anotsikisa ngoma yaiti kwai atotsikisa ngoma kuemba mahule hakuna hule remudzima yenyika ine muntu unoda kukwirwa wakorera kukwirwa ngautoati zvakanaka ngokuti unenge weishota wakwirwa yanda wazokwirirwei wakantora kuti ndite gwarda unenge wakatora mwana womuntu kuti azoita gwarda kani pamunodana namupangani kuti ndiri kuita gwarda munopangana kuti tiri kuokwirana iwewe guma kokwirwa koshota roenda kogara joni ndokwirwa nokwirwa muntu right guys kana mukaona vanhurume mukaona tribe yechindau ishi ndo vanonzi vanga vachinzi vakadzi vakadzika mazimbabwe yese vakadzi vaisiwa nevarume kuzimbabwe. Hello babes. What's over? What is it? It's fishing. All right. Kola imbomira kufona ndo vainzi vakadzi vaisiwa nevarume vachita ma10 years vakagara kumushopu varume vari kuno kujoni. Mukaona type iyi yapanduka mawife material wayo akutaura kuti munhu ngaabatwe basa sebasa isati nakuya kuzogarira mangai mabagwe pano takauya kuzoshandigwe tikago kwai ruwizhi uyu ruwizhi wapinda bhizi ruwizhi wapi kutsvakwa wapinda bhizi ruwizhi kwai nemumhatso nemingoma yako yaunenge uchiridzeyo hamene uri kudiwe nemingoma yakoko miruwizhi kwanzi shoko ngarihambe hambisai shoko harihambe munhu mazvirwira mukaona wife material dzakudai kuti anziudzai kuti hatina kugarira kuchengeta misha pano taakuitawo muzoti paipa varume you've pushed vakadzi too far katibu wakola wafona. Hello kola. Sorry Smelly for that time ma'am. Ukambotaura nyaya yevakadzi kuhura guys. Kuhura is not the solution. Inini ndakambobhuirwa right center nemurume but kutaura chokwadi hatisanyeberani. Kana uri mukadzi akaroorwa akadhisirwa mari chero ukakana uri walk away kana unoti zvekuna zvaukuita kuhurira munhu ndotaka mukuona vanhu vari kuslaiswa vari vapenyu vari kukaiwa nemapango vari kuita sei. It's different for vakadzi kutolerate zvakawandisa spiritual vanhu vakawana vari pamusoro isusu vakadzi takasikwa nemwoyo yakadaro but for varume ka hazvisi easy. Varume unenge watomubvisa crown yake wamushiyanika hazviite guys kana usati ibva hako inini hangu am against kuhurira murume. Inini ndakahurirwa like ndine bhuku ndinonyora bhuku ndikanyora novel remastories andakabata but the reason why I'm here is because hamtandada zvangu kubuda but kana ndoona kuti handichakwanisa kuzviendla I'll walk away. Kuhurira munhu will never be the solution and it's not a solution and hazvese zvakashanda because ukabatwa uchaurayiwa kana kuti uchaende unonyadziswa chero ukasaurayiwa but like unoenda through zvinhu process yacho unonyadziswa kufamily ugonyadziswa ende society yedu unfortunately yakatongogara yakakondema cheating yevakadzi saka even zvikaiswa kuna mai vako chaivo vanonyara zvikaiswa kuna baba vako chaivo vanoshaya pekutarisa handaziya dzako himself as much as we want to kuzvita kunge zviri fensi kana zvinoshandisira kuti ai ndomhurirawo ahura back and self but the honest truth is zvinonyadzisa full stop. Don't asi kola pane panoda kubvunza hangu musati madona pamati crown yemurume inodona isati nawo here macrown acho tinawo macrown ko saka pavanenge vachihura havana kudonedza yedu kamiliyoni here aiwa inzwai munzwese simeni zvinhu izvika as much as tichida kuramba or tichida kumoderniza or what the truth will just be the truth.
sismeli mukanzi maurira father diaries nhasi. Do you know kuti munhu wese anokutarisa ine hazvitoite hazvina kana hazviite kana Facebook chaiyo munotiza. It is what it is. But if father diaries vakanzi vaura nhasi, zvinounza father diaries vaura zvitongori ndo masikirwa zvakatongoitwa. Unfortunately, hazvisi fair, but ndizvo zvazviri. All right, thank you very much, my sister. Okay, all right. Thank you, my sister, for your contribution. Thank you very much. Hey, hello, Pakuhura. Hello, Sis Melly. Hey, should you say? Hello. Yes, Chakafukidza. Hello. Yes, I can hear you, my sister. Hello, Sis Melly. Yes, my sister, I think network yake. Uye zvakaoma. Hello, Kola. Kasiya network yangu. Right, imbomirai guys, ndoda mbodai. Mirai. Nasoda mboda msikanzwa chaiyo. Mirai. Msikanzwa chaiyo, mirai. Ndoda mboda msikanzwa chaiyo. Hello, mother. Masara sekufadha. Mushe kurse. Aiwa taswera tikutaura live, tiripa live, tikutizikasa nyaya dzechihure ichi. Dzechihure chiri kuitika mukati medzimba, varume vachihurira vakadzi vavo, vakadzi vachihurira varume. Tokumbura contribution yenyu. What's your take? Nevarume vari kuhurira vakadzi, vakadzi vachihurira varume. Ndichiri busy. I'm winding up bus. I can be free after 30 minutes. Mondofonera ndozocontribute. Wakwaisha mungoni kuti muti wangu here mungoti zviri zvinaifa za diaries zviri zvitatu. Ndiri busy. Sorry, ndingadaenda contributor. Sorry. But zvakashata izvo kana musadi budai mani inda muchidaro so. Ani wacho? Wakadziwa. Kuvarume? Varume vapamwe ameno. Aiwa kamusa kuti kuvarume kana vachihurira vakadzi voita sei? Bodi. Zvinhu zvakashata. Both sides zvakashata. Zvisi right. Varume gavabude kana vachihurira vakadzi handisi? Zvisi right. Zvese. Regai nimboita zvandikuita chani. Ndofona. All right, your phone after 30 minutes. Guys, tinotofona kana tiri pano 30 minutes. Ari kupisa halo pachihure. Halo Kola. Me atakunzwa manje muri sei azvati? Ndiri right angu. Akuseka edu tiri kuseka. Yawa tiri kuseka edu. Vaurati vamwe vatsenga mumuromo. Kwai vakadzi ngavabude kuvarume. Dai zvanga zvichiita tose tobuda. Tose tinobuda. Tofanira kubudamo. Muvakubuda. But you know, you can never have the hands. You cannot do without them, but you cannot do with them. Ndiko kunetsa kwacho. Saka vakadzi I think I am going to contribute pane nyaya yemukadzi yacho. Ataura kuti akazotanga kuhurira murume wake awana anengakeni. Amuwana achihura. And the first issue yake ndeyekuti akadzokera. First time vanhu vanoregererana. Zvinowanikwa muwanhu. And unless and until iwewe uchiziva kuti uri kutoda kuregerera munhu there is no reason for you to go back. But there might be other factors ekuti maybe munhu wacho naye anenge areura atendeuka zvinhu zvakadaro. So you don't just go in and say kuti kufungira kuti zvichachinja. Mumupa the boundaries kuti
if these are the things that you want, these are the things that I want to see in you. Kwete kwemwedzi 1, kwete kwemwedzi 2. Uri probation for at least a good 6 months. Uchinditaridza kuti uri kutorevesa kuti uri kuda kuchinja. Kana akasazvikwanisa izvozvo, buda. That's it. Buda. Pa 1 month, 2 months, 3 months ipapo, kana vati 6 months, akazoshaisha pa 2, 3 months, kana kuti pa 5 months vakutosvika pa 6 months, buda. That's the thing. You have the power to do so, but I know kuti pane my emotions and other factors, financial, social, economic, paunenge uchigara, that might contribute kuti usabude nekukurumidza. But ipapo watopiwa mukana wekuti wozvichengetedza, wakunzi uchidzoka, ziva kuti maybe you are there for a temporary, but not too temporary. Wotanga kuita sei kuseva tumari twako. Tuya twanga chikupa 6 months dziya. Akashaisha pa 6 months idzodzo. Unenge watova ne something to fall back to. Kuti wokuda. Nenyore. Usina any pressure. But you actually unenge wazvingwarira semukadzi. Not many people would look at it that way or even think of it that way. But urikumpa mukana wekuti azvichenjeruse. Saka mukadzi uyu kauyu, I know kuti akateerwa 3 times akakonvinzwa kunzi aiwa this is the thing chandinoda kuti azive. Let her kunozitesta murume uyu ari kuti ari kuvhura naye paside boy. Atichati maside chick, asi side boy here. Yeye test him kuti aiwa ndakuramba murume wangu, ndakuda uroorwa niwe undirore. Unoona kuchinja kunoita mupano yeye. Of course. Anochinja zvimwe oita the same thing zviri kuita murume wake. You know why? Nekuti murume uyu haana ma-obligations nema-responsibilities. Anenge akatopawa kudaro nekuti haasi kuuya kwauri day in and day out. Achitakura zvawakatakura iwe. Until that time, unoona murume achichinja zvimwe zvekutochinja zvekuti the person where wandaigara tichitofara naye ava kusumwa kunonzwita sei he's now fed kana kuti akutonditreata badly. So ngatisanyeperane kuti haiwa kwandiri panze apo anonditreata zvakanaka nekuti ndiyeye. It's 1 in a million wamunoona vachihurirana anogara newe asingachinji after that. The mere fact kuti haana obligation, responsibility and accountability nayewo futi ari guilty of the same thing you are doing zvinoreva kuti mose munotozivana, hapana chokuwandisanazvo. Ndimi muri kuzviwandisa imi. So you are the same people in the same cage here. Saka munozivana until waziva kuti kuhura ukuka kwauri kuenda panze apo, that thing chichazokubata rimwe zuva. And pazvinozopera it won't end good. Why not just say kuti kune murume wako yeyu izvi kaizvi handichazvigone. Watozvitonhodza mwoyo wako. Handi wati nyangwe wakamuona ari pamusoro pemumwe mukadzi hausi kuzorwadziwa. Watohila ipapo chifuda uchine upenyu hwako. And then wotsiya uyu woenda kutangidza patsva nekuti uyu ane mukadzi wake uyu. If you want to understand pfungwa dzemurumeka ari kukuvhurira ane mukadzi, ari kuvhura newe ane mukadzi ndizekudai so nyangwe ndakasvaka handisi kuzoenda kunochemerwa newe, ndinotova nematambudziko angu uko kumba uko. Saka I can handle my woman nekuti kana ndoda ndava nenyota ndiri kuuya kwauri. I am using you. You are being used sebepa rera rekuti toilet paper risati rashandiswa riyaga raakushandiswa ndiwe richakandirwa mutoilet roflashwa when its use is gone. Muri kunzwa? And he will never ever leave his wife for you. Ipapo toziva. And I think nemanzwira wandaiona
she doesn't want to have him as a husband or anything. But pachauya nguva iyoyo yekuti agaya kuti aiwa uya anonditreata po ndeachiteste murume uyeyu kuti ngatichiroorana, siya mukadzi wako ingosiya wangu, unoona kuti anochinja zvimwe zvisingaiti. Ndozvada kuzokurudzira nekusapota varume tu vataura kuti if a woman kana murume achida mukadzi wake, there is no reason, no way kuti uende panze apo unohurira mukadzi waunoda. Saka ima munambobvira makaurawo here hadzadzi? Ini pane matechnicalities ka pane matechnicalities. Kuhura handina kuhurira mukadzi wangu, handisati ndambofa ndahurira nyangwe musikana wangu. Ndinotozvipedza handisati ndatanga kuenda kumwe. Nyangwe ndiri pakati pekuseparata nemusikana wangu, handibate mumwe musikana, handitombomuitei, nekuti ndiri kuda kuziva kuti kana ndoenda kune mutsva uyu handisi kumupedzera shungu dzangu dzandashungurudzwa noumwe wandasiya. That's the most critical thing. Handinomhanyira chii. Zvinovose zvamungori varume vari right kudai, saka vanohura vacho varume vacho vari kupiko? Wese murume ari kungoti handihuri. Saka vari kuhura vacho vari piko? Vakawanda vanohura, ndosaka tichiti there is a few voices 3 evarume vataura kuti hakuhurirwe ugoka. It is actually ngirikini abnormality on the same show yenyu kuti varume 3 vasvika vachiti hakuna hazvativhundutsi anoda munhu wake ningirikini haahure. Ichokwadi ichocho, because unenge uchihurirei panenge pane chii chaunenge washaya, except for one of 3 things: respect, kushaya pabonde, kana kuti you are selfish and narcissistic, egotistic, nekuita sei self-esteem yako iri pasi. That is the only reason why munhu achihura. One of those 3. Zvekuzoti varume vanoenda panze apo vachinotamba, vachinwa doro, vachizotamba, vachikecha musikana, ozobvuma kuti zvandinodiwa nemusikana uyu wandanga sindazive kuti unozviitirei kutanga kwazvo. Inini ndichitamba nevashamwari dzangu panze apo kapo, tichinomwa, tichiendai kumaclubs ikoko, tinoenda. I don't make the mistake of approaching a woman and trying to play with her feelings, because I know the dangers of it. I can trust myself not to do anything. Nekuti handisi kuzvitempta kuti ndiendeko. I get approached nevakadzi vachiti ndipe nhamba yako. Ndinoti handisangane nemunhu mubhawa, handitombodi. Handisati kubva ndiri chii kunoku chando, kubva ndauya kokunoku hapana mukadzi wandakatorera nhamba from a club, nekuti ndinoziva zvavanoda, ndinoziva zvavari kuita. Ma-one night stands aya akawanda atinokwanisa kuti takaita, hatina, nekuti tinoziva kodzero yedu. Yangu inini semunhu, mwiri wangu hausi wevanhu vose, ndomunhu 1 wandinenge ndichida panguva iyoyo. Saka zvese izvi zviri kutaurwa nevarume kunzi varume havakwanisi kuzvibata, zvekuti chichi kana zvangu wasvikaka zvinoitei. Kunyeperwa uku vachiri vana havasati vavarume. That's the point. Wow. Thank you, hanzvadzi yangu. It's nice hearing from men. Achinakidza nechekuti pamunenge mutaura kudai sevarume, vamwe varume vanenge vakateerera. Saka kana vamwe varume vachitisa hatihuri, we've got eyes only for one person, for my wife only. Chinozoita kuti vamwe varume vahure chii? A question to ask yourselves, guys, in comment section. Vari comment section vaya vanahura, iwaiwo zvitagona yabiya yenyu panapa tanzi hatiche tikaenda kuclub hatitopi manhamba yedu kumunhu wese. Nhamba yangu yakakosha, ndeyangu nehama dzangu nemukadzi wangu. Saka imi kana muchiri kupa mumwe wakadzi nhamba, chidzidzaiwo kune vamwe venyu. Handi muri kunzwa varume vakafanana nemi vari kutaura, nokuti zvokwadika zvinhu zvacho hazvina kumira mushe kunze uku. Thank you, my brother. Thank you very much for your contribution. Maita basa dadzi. Thank you, brother. Bye. Hey. Zvokwadi pakaipa, guys. No, varume havasi kuhura kunze uku. Vakadzi ndimi matohura. Imi vakadzi ndimi makutota kuhura cheko. Imi vakadzi, varume kunze uku havachatohuri. Hani maona. Kumabhawa kuregai varume vaenda vachatombotarisi kuti vakadzi vari kuitei.
imi ndinodofamba mutesa varume murodho. Hello? Hello, Magadi, SIS MELLY. Ndiraitwa njani? Nditenderewo babawo nemashoko awawo chero wazwi ngewaredesa nyaya. Okay, aiwa baba hanzi tikutendei hanzvadzi yangu hanzi maita basa. Asi nyaya yangu iri pakuti baba vataura nyaya yekuti hanzi unozoenda kumurume unoti hanzi kana kuti chindiroora kuchikomba. Muchihure munhu vanhu vanotoitisana zvinhu zvachiziva. Muchihure munhu akangwara chaichaye. Number 1 hamuzvarisanwi, hamubudiswi musoro wemunhu. Number 2, haurambi wakatatsitsina yekuti tiri kudanana nemurume wemunhu. Iwe uchiziva kuti uri mukadzi womunhu, woti hanzi uya ari mumba, dei achibudazve indapinda. Mahure akangwara chaiwo chaiwo vakaenda kuchihure cheprivate school vanotoziva kuti kungohurana hazvina kana kwazviri kuida kana kuti hanzi munhu angazoti hanzi dei nini ndachita number 1. Vanhu vari kuhura kunze kuvana maidhenzo vakawandisa mudzimba. Tirimo mudzimba vana maidhenzo takawandisa asi hatisati tangobatwa chete. Uye vazhinji vedu hatisida kungobuda pachena. Saka imi makatohura chekunda chihure chenyu chiri kuprivate school here? Aiwa, ini nangu kutaura chokwadi nditori single mother zvakazongorambawo zvazvo. But yakaitika ndeyekuti ndine sister yangu. Sisi vangu munhu waMwari wokutodaro wokutorevesa chaiko chaiko. Asi zvavanoitirwa nabamukuru unosvika pachikamu chekuzorora zvokuti mosi ndakatozosvika pakurora bamukuru ndadzoka kuZimbabwe. Zvinoini solution yandakazongorapa yandandanzwawo mukufamba mutakagarisana sevanhukadzi. Ndakangovati sisi imbotsvagaiwo kwamunongonotovewa. Matovewa kudaro musapageza panapa. Indai zvemunotovesa kuna bamukuru. Vakanotovesa here? Vakanotovewa nabamukuru. Madishi? Vakatoenda kwamunotovewa vakadzoka nezvino vakatovesa kuna bamukuru. Vakanotovewa zvina bamukuru izvezvi vagere. Saka zvakashanda? Ndakavaudza ndo mushonga mukuru watiri kungonzwawo isu semahure anongofamba nenyika mukufambamo. Zvikatoshanda? Zvakashanda izvezvi vagere. Saka ivo bamukuru havana kuzviona here kuti kuzasi uku kwaita kuzvimwe kune vamwe vambopfuura neko? Havana kuzviona. Saka bamukuru vakabva torega chihure? Panguva yacho yekuzviona vanozviwanepi zve vachingoziva kuti mukadzi wavo vanogona vachingotaura hwejongwe nekuti ndiye mukadzi wavagerewo naye mumba. Tikati chinda unoitisa ipo paya paanongovewo 2 minutes kana kuti iwe mutange harambi munhu wako. Vakangoitwa izvezvi vagere. Saka vakaitwa nani? Vakaitwawo nechikomba chavo chavakasanganawo nacho mukufamba chandakangoti imi kana mangowana wangu kunyengaiwo chimbodaiwo 2 minutes. Mukangonoitwa nyoro ikoko mapedza kuitwako. Chidzokerai kuna bamukuru munoitwa zvanzi zviri kushandira vamwe. Zvakavashandira. Saka vakatoitwa nyoro? Asi kolaka. Uchinyengera sisi zvakadira kudai vakaurawa? Aiwa, zvakatoorapa izvi zvinokuti vagere mumba zvakaitika zvinhu 2014. Nanhasi vagere nemurume wavo kana mbama yavaisimbodhirwa kana chihure chaita bamukuru havachaiti. Takangoti dlise munhu nekuzasi ikoko ndomushonga mukuru wandanzwawo mukufamba. Vakangonodlisa bamukuru nekuvata nawo. Izvezvi vagere mumba mavo ivo chikomba havachina hakuna kuchaita zvechihure mumba. Havana kuwana havo chigwere? Aiwa havana. Inohlisa solution iyi. Yakashanda hai asi inobvundisa. Inohlisa. SIS MELLY, masolutions akawandisa anoti anoita vanhu asi kuti vanhu havatauri havakuti zvinenge zviri. Shuwa ichokwadi. Vamwe vanorara kumakuva vakashama uku. Vachirara nemaprofita vachiti zvawarara nemishinda unorara nemurume wako. Saka haisi imwe solution iwe kuti inototyisa kana kuti chokwadi chakaitwa. Inohlisa. Masolution ariko SIS MELLY akawandisa zvinongozoenda kuti midzimu yako yakavhurikawo kusvika papi ndizvo zvonaita basa ndatenda pashift. Alright, Mingina iripo sharp. Inamba yakunyuwa here isu lanje?
Yuwi. Naive diwe. Hai. Ha, uye pano tinodzidza vidiwe. Ha, tinowiririra pano. Mai wayo. Hey. Ya pakaipa. Pakaipa skana pakaipa. Zvakaoma. Ini guys chandogona kutaura ndechekuti confession iyi kai mazoiwa kuti yazouya nepapi. You heard it. Hello. Sunday say live Smelly. Manje tiri pa live kasaka ndifana kuita sei apa. Andigone ku live aimitiki manje. Mozofana ndandegari apa tiri pa live. Alright. Hello Kola. Hello Kola. SIS MELLY. Yes Kola, what do you say? SIS MELLY murisei. Tiripo. Inini ndakataura pamusoro pechihure chamatanga ichi. Vakadzi vazhinji tiri mudzimba SIS MELLY, but tiri kunyanya kushingirira because varume vedu especially vekuZimbabwe havasi vanhu vari romantic mukunzwa senge kunyanya mafull-time housewife havasi varume vari romantic. Unongozvitono muvanhu imomo muchingotoona vanhu vachitodanana zvekutoti nditoshuwirawo kuti hei dai murume wangu ambondidai so but iye manje nenyaya yekuti ivo varume vanoda kuita anozozvitangawo kuhura auya kunze kwenyika kunoku otanga kuchitsvagawo manje zvekuti iye afari. Haachafungiriwo iwewe kuti newewo ukutodawo kutofara plakus kutonakidzwawo kuendawo maauti kuendawo kumadhina kuenda kumabreakfast zvinoita vanhu. Varume vedu isusu havazvikwanisi, vanenge vangori mudzimba vachingoti akabva kubasa zii ongotaura kana nevana dzimwe nguva havana kana time nevana kana mahomework havadi kuitisa. Vanenge vangori kuda kuona kana mafirimu kana kuda kubuda neshamwari havana time. Ukangosvika kana pakuda kurara pacho unongogunzvagunzva chibhinzi kudai munhu otopinda. Haana time. Havana kumburutsa iwo. Nendida kumboumburutswawo. Havaiti izvozvo varume vazhinji vari mudzimba. Saka ivo vanozonozviita. Isusu tinenge tichipfeka zvine hunhu tichiti tiri vakadzi vakuru tiri vakadzi vevanhu chii. Asi unozoona murume wako paanoita boy girlfriend pepe anonotora wemabhamushoti veve otoshata kusvika zviri kufamba sei. Munhu yanenge achiita kunge asingazvidi wani. Iye achitozvida paya otoona ko ndeipi manje iri kuitika napababhoyi. Varume vacho tinenge tichitodawo zvekutonyatso mudzimba zvakanaka, asi varume vacho they are disappointing asi tisingatongoiti isusu vakadzi vari mudzimba. Vari kuti disappoint handidi kukunyepirai because ivo zvavanozoitaka neitiwo unenge uri full-time housewife uri pamba uchinyatsozoto nemurume wako, asi ivo vanozonohura zvimwe zvekuti unoshoti chii chakada unenge usingatomboziya ari munhu anodawo zvinhu zvekutodaro kuti unototi izvo pakuvi kwangu vanotodawo zvinhu kudai. Uzoona saka izvozvo manje ndozvinozoita kuti isusu vakadzi vari mudzimba majeka tizodawo zvinhuwo uzonotsvagawo munhu wako anenge ariwo romantic. Ini pangu handisati ndazviita asi ndiri kuona ndichizozvizamawo izvozvo zveboyfriend izvi because unenge uchimboda kumbonzwawo kuti zveuromantic zvacho zvinomboitawo sei. Saka Kola munondudza kuti mumba menyu hamuziviwo kuti romantic inomboita sei noti munyatsotoida chaiko asi itsinzezifa hamuna. Haimo because chinonetsa ndechoti munhu uyoyo kuti kutotenga maflower handisati tikatombomwatengerwawo maflower kana kuti murume anoionesa surprising kana kuti munombonzomumbodzosha nogesa I'm going to take you out. Hapana. Handii saka murume wenyu anoshanda kuti Kola? Anoshanda muloko tinoonana mazuva ese but asi mumba hamuna rudo hamuna that asi
iwe unofunga kubva muchitanga kuroorana here ndo zvanga zvagara zviri mumba muna kushandurudzwa munawo kumbotengwa maruva ndinoona toti maruva varume vakawanda vekuzimbabwe vari kuafrica vasati vave neexposure yemaruva asi vari diaspora vanayo but musa mhani vave nayo exposure because maruva anotengeswa pese pese mumastreet umu handiti toti chero kuenda hausitomboendeswa kana kunandosi nemurume wako tongoda kutaure let's talk of nandosi yakachipa hausitomboendeswa kunandosi nandosi tinongoenda nevana zvekungoita passing through kwete zvekuti drive through ingoita drive through but most of the times iye hatodi zvekufamba-famba anotokupa imari kuti enda nevana saka even kana kutonodya out kuenda unodya out tinoenda but anokuti enda nevana iye hadi ndakaneta ndozorora chichi kubva muchiri musikana nemukomana ndo zvaingoita anga asingaendi kuzimbabwe taitoenda kumamovhi uko kumamovhi taitoenda kumarainbow kekwe saka you think kuti akachinja because kune munhu anoenda naye zvakazochinja munhu auya kunoku kuzimbabwe tatisina mari taingoriwa nongoziva zvekuzimbabwe munenge muri vanhu vasina mari muchingotraya kungomaintaina kaulife kasikabudise mari yakawanda then mazouya kunoku inotenga uchinja mari inotenga uvatsika then mari yokenda kuita kuita kaustable andi munhu saka iwe uri kufunga here kuti murume wako ari kuendesa mumwe munhu kunze haadi kuenda newe anotori nawo magirlfriend anotori nawo magirlfriend and it's been like maybe 8 to 10 years because isusu tinenge ane 15 years tiri tese 10 years ane girlfriend anotoramba then dzimwe otoramba otoita imwe oramba otoita imwe oramba otoita imwe oramba saka unongochingozvibata but unongochingoti sewife material izvo zvekuti unongori wife material ende munhu wako unenge uchimudawo mwoyo wako haumbodzi kuti regei ndimurambe unenge uchingoti regei ndimuregerere nokuti munhu wangu murume wangu no but the fact yekuti chero murume wako akakupa mari akatendai nevana no iwewe pachako hausi zvakarooreka unodawo time nemurume wako unoda kumbobuda muri 2 pasina vana nemurume wako muchimboendawo muri 2 kunorova foko enaifu muri kuspeu muri 2 zvino pasina vana vacho ivavo anoona but now kana zvisiri romantic like that it means kuti murume wacho agarira vana because zvango zvekuti nda nevana exactly that is what I'm saying kuti zvino zvimwe zvinozoita kuti vamwe vakadzika vazoda kuzoboitawo exposure yekumboitawo boyfriend yacho mombonyaso mboitawo izvozvo zveuromantic izvozvo momboibudawo maout muchidii muchiseka muchitaura nyaya dzisina basa zvezviye muchimboitawo majokes muchidii antimwa saka izvo zvekuti anzi varume iwo haufanire kukuhura uri mumba zvezvi aine ndinoona sekuti ivo varume vacho vari kuhura wanu vari mumba macho havasi kubuda wanu vanodii kubudawo ivo kana ona kuti inini mukadzi wangu handisi kumuda saka ini ndane girlfriend saka girlfriend ndada kuti mukadzi wangu let me go havabudi wani mudzimba dzacho naivo varume vacho dodi vakadzi vari panhamu namo mudzimba umu chokwadi haabudi anenge arimo ashohura arimo asi haabudi handimona saka vakadzi vanenge vachidawo kumboitawo exposure iyoyo ndikutaurai kuti unoda kumbonzwawo kuti zvepanzezvo zvinomboita sei unombota wakambotaura kutaura nemurume wako here kuti umuudze kuti ndodawo kudai wakambotaura naye kakawandisa but munhu wacho anotori neignorant munhu wayo anotori neignorant but unotongoona kuti but zvimwe zvinhu zvese munhu bho zvekuti pakuchengeta mhuri yake zvino ungagoti munhu bhokola iwo anochisiwa nenzara pabonde pachona anongoti wati anongoti bate chipinzi oti nzo zvatopera chumba muna communication anongoya oita yanenge achita iwe uchita uya unoita chenyi kungopuwa vasaka zvari kuti munhu bho kungopuwa mari yekuti ndambotenga chikafu ndo unhu bho wacho iye kana akatanga kubata basa rake kana tamu mumba anobata zvekutobata cheko wanogona kushandira kushandira anotoshandira bho zvisingatomboiti but pakuzoti mutange mambotamba apapa nezvekungoti 2 minutes then munhu ozoti tambe ozonyatsorova zvake mushini mozonyatsa kupisa zvake mushini era madzimai munoda kupiswa mushini munokuda zvisingaiti zvakaoma watongojaira hako zvasi chimbogarira kupiswa mushini ukandiri kupiswa hako zvari kugutsikana nazvo but ndinenge ndichimbodo unenge uchingofino kamwe kaikaika kumbosendirwawo kuti masweet message haasendi
Anokufona nofona, but anokutora imbondipa namba yake kakuwhatsapp, imbondipa namba yake kandimbomupa message yerudo inobva kumukadzi wake timbozana pinda chichikudi ingosa namba yakapa ndingofona usonyore zita rake baba nhingi ndingofona nchiti ndabvutuma nemudzimai wenyu message yerudo yakati yakatimbonzwa kuti anopindura chitikudi. All right, Nino. Let's try and see. All right, sharp. Ashakoma. Hey, kuvarume chigo. Alright. Ngati ndimbofonera bamnini timbotaura nawo. Bamnini muri sei hanzi nemudzimai wenyu zvakati. It's a start. Timbonzwawo kuti anotadza nei kuti audze murume wamukadzi wake ma sweet nonsense words. Vakadzi vanoda kungodzwa zvinhu dzongwa kuti toda kungonyebegwa uso. Just that. Switch on the light. Hello? Hello, Kola? Hello, Sis Melly. Yes, how are you? That's what I'm saying. I don't remember what Sis Melly. I don't remember varume vanokurwadza kusvika pabhonzo remwoyo makambosvika pabhonzo remwoyo Sis Melly. Ini ndasvika pakusvika pabhonzo remwoyo pekuti chauya handichafe ndakamira sechibhorani Sis Melly. Chauya takungotarisa kuti chaona charwadziwa kuti ndarwadziswa kakawanda Sis Melly. Imagine kuti unenge uri kubasa vanhu vachiita zvavanoita apedza kuti yaanoita vatorana mascreenshot vokusendera. Imagine unonzwa sei? Ari kusendera apa ndiani? Apa anenge vachisendera magirlfriend acho anenge achikusendera mascreenshot munhu arara vapedza kavaguta vachikusendera screenshot kuti uona munhu wako kuti naye pamwe unenge wakambobata makafonerana then munhu obva atanga kukusendera mascreenshot kuti uona munhu wako uyu tinaye hapana kwaanoenda munhu auyamba macho anenge akatoshizuka zvako newe. Ndakamboshingirira for 3 years ndichingoshingira munhu achibuda achidzoka mumba akaneta. So ndopandakazongoti aiwa kana atingadari tingapuri indobva ndatanga kuto yangu handisisina kana stress kana kayakadisa ndikoko tinorara apamwe antoneta uye ndakatogutawo kudhara. Saka ndikoko Sis Melly ndikoko ende handimbofa ndakamubuda mba imomo post akavaka tefe tine vana 3 tefe. Saka handimbofa ndakabuda post akatambura tefe kusvika pafoundation kusvaimba ipera ndingasiye vana vangu vachitambura ena asimbotaridzira kuti ndicharoorwa kuti ndicharoorwa nemunhu iye ndasiva negore ne6 months iinayo ina andoziva zvese kuti nhasi mukoma varipo nditomuti mukoma varipo safone ndichafona maiguru varipera zvapo izvo zviri kutoendeka handisina kana stress vana vari kutokura ende ndoda kutenda kona bva kufona achiti pawadhika ipapo ngaasvika achidhika zviri kutofaya ende kwangu kati vanotoridya. Saka iwe wakatomudlisawo here pakanga pabva kunodliwa lewo musina kugeza? Vanotodya dzimwe dzengo vanotopesana especially iri weekend Sis Melly handiri kunyeva vanotopesana pamwe ndatombobuda makuseni because munhu asina hanya murume asina hanya newe Sis Melly or asina pressure newe too much ari kunakirwa kunze hambobva kakuta take too much because iye anenge asonakirwa kunze. Saka ndikoko because akambotema Sis Melly unobodza kuti unotema kusvika skin kusakara iyi ione skin yako yakanaka kushanda zvese unenge uchishanda everything uchiita. Saka pane pamwe pokuti uzongozviziva kuti mai handikabude vanangu vachisafa ini ngozobuda kuenda kunze vana vachitadza kugara mbamba baba vakasununguka aiyerwa icho chitori bho ndengo ndikasiya foni apa haana chaanombobata asi iye ndikasiya foni yake mashura unoona. Saka ndakangozviudza kuti aiyerwa ndikoko chandisingaite chete inhombo handisi zvokumuchengetesa mwana asiri wake asi kudya pabva kudyiwa aiwa ari kumbobata. Ende unenge uchitogutsikanawo kuti dlawo nokuti wadlawo dla padliwa ipapa? Ndikoko Sis Melly because ndakatanga ndisakachengeta Sis Melly unenge wokuti akangofanana ukada kuti kudemba macho Sis Melly unongoona murume akangofanana neyeye. Saka ndikoko chandinokurudzira kuti usasiye it depends nezvamakaachievha mulife because andikachabva pafoundation imba ine 7 rooms vana 3 ende vana ari kuchengeta maresponsibility anoita ndokunana kuti aura hakuna murume dzidze zvachengeta mwana yemwe murume. Saka ivo mukoma vasati vatombosuspekta kuti kune zviri kuitika? Avatombofa pasuspekta because vanhu vanenge vasokona
unongori balance saka iwe unotongoisa balance ndokukurudzira kuti vari kuzvika vari mumba usachinje tune yako ramba une tune yako yechibalance iyoyo tune haifanire kuchinja tune haifanire kumbofa yakachinja yako ukabva kwawakabva wakaneta ingoita zvaunongoita mazuva ese because ndakatonoti ndo zvakatondibvisa stress otherwise vamwe ndikatei ndakatozvisungirira ndakatofa andakatonoti maya chandakangodira munhu wangu tokangodzana chokwadi kuti aiwa tiri kubvisana stress iye ari kubvisawo stress kwake ndiri kubvisawo stress kwangu because iye ane maachievement akaitawo nemukadzi wake ndine maachievement akaitawo nemurume wangu saka takangozvidzana kuti tiri kubvisana stress tingori two everything anondiitira handisi muri kuwana kune mamwe marume mabharanzi ekuti unomuudza kuti ndikuenda kakata ndingatingozora haiti murume kuti havhunduka kuti waye munhu achingobuda instuff saka muna kuti saitwese and iye aringachiti kumatiwe ndiwe bharanzi wochitomutiwo bharanziri zvakutoita izvozvo ndikuita namabharanzi ndikoko kana chizungusa kana womumba chikuita mabhajeti emumba ikoko everything mabhajeti data zvese ndikoko chandakangoramba chete ndechekuti andibati kana kuti vana vangu vozosara vachishupika vachaite kugara chandinoziva ndechekuti nowadays hakuna murume achengeta mwana yamwe murume hakuna mukadzi achengeta mwana yamwe mukadzi vana vanosafa saka ine ndiri kuita happy itori happiness yangu vanojaja majaji Jodi jaja I don't care ndatobo to 1 year 6 months I want ndiri bo zvekuti kana pregnancy tikaichema makambosvika pakuchema pekuti tikafa chidzike so unodzamurira mwana dzimupamba mwana asina zvakuita mwana wangobvunza kuti mama chakati chiri pai unomurova mupamba yekuti usazora nitaura yamwana here ndo pandikazongozvidza kuti aiwa enough is enough because ndairwadziwa nekubuda ndichindotanga futi kuenda kumba kunonetsana nevabereki kana hazvisi kuita izvozvo saka izvozvo aiwa handina kana stress izvozvi mutamina hapo vakaenda kuzimu munhu iri kuzimu saka vakaenda kuzimu izvo vatori murodi kuenda kuzimu tosara tobvepona navathoka saka ndikoko sisimeri koko hei ya handina hangu ndiwo makapfeka bhutsu dzako ndiwo kawakushinya kwadzo handina uchandogona aiwa wainodivorce ari kutaura kuti handingadivhosi ataura kola kuti handingadivhosi because ndakatanga nemunhu asina chinhu from scratch ndakavaka imba vana vangu vakura vanofanira chikoro vanofanira kuti handingasii zvinhu zvindichitira mumwe munhu tichatongoita tambo yangu tiri pamwe chete ipapo iwe chayaunoita iwo yane sikindo yane gonoria tosanganisa ndikoko timirira kufa izvo zvichakumirira kufa kuchipekera everything tiri bo because anondoyata kuti ndiri balance imagine kuti munhu anokuigira kondomu rakashanda muhomwe anoita munhu wechira kondomu asingaoni uya paungowacha pepe zipononze paunozvikuwata usangane kondomu rakashanda zvimweni zvaunoona ndakarowadza sandatika unenge usati wasvika pabhonzo ukazwa umwe mukadzi achijaja umwe mukadzi unenge usina kusvika pabhonzo ukasvika pabhonzo aujaji handingokuudza ndekuti hauzofamba uchifugurako hapo ndizvo zvandiri kuita because vanototiona vatitora 5 minutes inotondwa citizen amatadzotondwa titi zvinokuita murume wavo asi asingozvo zvadatomite nezvitori wese ya dzimba ndopadzasvika guys muri kuona imagine kuti murume kuti unomuti weekend ndiri kubhedha kwakati okay iri bo uzondifonera wasvika akubvunza akuite sei kuti kwauri kuenda whatsoever because iye anenge ashodawo space saka ndakatongonotika ndo peace iri mba medu saka ndo yachangorarama tichingoita kusvika kufa kuchifwedera everything tokuita mabudget because akatongoona kuti ndiri balance imagine munhu anouya achinyorwa mameseji ekunzi ashamwari naso wanga uchinaka aika mumba pakangoti pakaneta ndakaita gore ndichiita kuti dzimweni dzenguva aisa akapedza kadaisara ndicho zvakuda munhu angokuti chikosiko zvezvo ngokuti angoita haana choice muri kunzwa angoita saka ndakangozongomuka ndine dzimwe pfungwa dzekuti anoma enough is enough ene ndoda kuenda shamwari yangu azorora muri ugare ndiye akandisanganisa nemunhu uyu zvinongoitawo mwari akabva angoitawo tauna ndikubhasira pasame sport pandinongotonga kutenda kwauri hama yangu kuti aiwa handisisina stress yagara ndichiamba kwako ndichichema handisisina stress dorora hako hawe ari kundibata bho ndofunga itori soulmate yangu tichari paradhaiswa nerufu chandongosvira ndekuti soulmate yangu hello ndusingakubati soulmate yangu ndonondisoulmate handisi kukunyeberai ndakaona soulmate makambomboona kuti murume kuti unourusha kudhonza kuti chiuya kani chamwari zvakwana apa mumboni nguwangodhaira ngudzi 2 minutes munhu akatoneta zvake haakana tisimeli kana mukore unokuyotemerwa nemwana wamwene kunyepa ukaona uchitemerwa ushande ukaona uchitemerwa una brain ini chandakaramba ndechekuti handibve pano izvo handimbofa ndakaita handibve haambobva akazviona kozatora gore ne6 haambobva akazviona ndicharamba ndiri balance maso acho asi iye ndiye balance
ya ndapere ndazosvika pa uyu ndiye mningi ndazondigudura manje ndazosvika pakuperegwa manje because chero kuti utaure kuti kudika hapachanotaura because ari kukuudzai kwakabva guys ari kukuudzai kuti ndakaitirwa kondomu muhomwe munhu achinzi wanga uchinaka munhu akada kuti ungamudza kuti kudi tamudza kuti buda akati handibude ende kuna chinhu chinova nevangu they are not going to suffer anotoita iripo ndikutoita iripo because ndiri balance rake saka ndiri balance and I'm staying as a balance saka bakambeta bonze kubhega sisimele kubhega kukamari mwagarisa ndibondipawo munhu achingokudza pamarizeti izo munhu anenge akanesa mupimadzina murume kuita 3 months akasungwa isinamire mumba sisimele akana ini handisatemedzwe nemurume never vanojaja aiwa jaja inasi mune topic ini handisife ndakachenetwa ende handisife ndakamuputa mbeimo ende chandakanakira mwoyo wangu wandinaye someti wangu haasi akarambwa mukadzi wake tiri kutonakirana zvakadaro munin'ina wangu thank you very much. I wish you all the best. Usafe yako kufa handife ndakafa kare sisimele ndakatopedza kufa ndichafe ndakafa ndapane nguva yamwari hi alright my sister, thank you very much for being honest to us nekutaura nyaya yako sezvairi. Thank you my sister, we can't judge you because don't zabudza wakapfeka. Guys, this was our last caller for the day. Haiwa ndazvimba part 1 tichaya nepart 2 right. Toda kudai so anditika tichaya nepart 2 anditika iya hatina kuipedza tichaya nepart 2 but setauya nepart 2 anditika mangwana busy togona kuti Saturday maskati right. Togona Sunday maskati right. Zvatichaita ndezvekudai so Sunday makuseni panoenda kuchechi pepa yanditika guys toda kumbotamba game antika toda kuita pa game katoda kuita pano nemuse Sunday panapa anditika ka game aka ndike kudai so vakadzi vanga vachiti kwanzi patatanga life akaenda statistics dzokuti varume vakawanda ndati 94% dzevarume dzinotohura 10% hadzihuri antika zvikanzi hazviita kasa statistics ndiani saka tichada kurova statistics dzedu pano padiaries kana tiri 1000 kana tiri 700 antika anenge ari free kundipa namba yemurume wake antika motipa namba handiti tomboita messages kuna namba baida timbonzwa the way avanoansa nayo patova masweet messages ayaka anotiudza zvakawanda guys anotiudza zvakawanda kuti ndatiwa namedemanzi ndikuudza kuti ndinokuda zvisingaiti ndiri pamhepo ndinokuda zvisingaiti baba nhingi mapindurirwo achaitwa ipapo anotokuudza kuti pane zviri kuvharwa kana kuti achokwadi baba havana chipande pauchakuti ndiri palive chete munonitsenga mumuromo antivazvona hanzi musati maenda play saka mogadzirira guys nemuse Sunday mogadzirira vanokwanisa kudira airtime please vanokwanisa kukanda airtime hanzi makasi aiwa dzinodziendela kuseri dzimwe dzitoriwe sodarika dzatiri kunzwa panapa dzatonzwa kuseri dzisingaui palive dzakakurisa stereki saka vanokwanisa kuisa malive manhikiri inonzi maairtime antika please mondikandirawo airtime panamba dzandakapinapo idzo Vodacom isai airtime we want to play that game antika call me tida kutoita that game iyoyo anti so that tida kuita survey yedu panapa our own survey panapa antika munyatsoona kuti varume vakawanda kutaura chako kuti sure ndozomuda vamwe vacharambwa chete aiwa haparambi because hatisi kuita zvinhu tikungotaura kuti ndiri pamhepo nhasi tikungoita show yevakadzi nevarume ndatingona nziva ndikuzera nziva mandinokuda zvisingaiti handigoni you are my life yavo minduro inobva ikoko inotokuudza minduro inobva iko inotokuudza kuti mumba mune mufaro mune rudo kana kuti there is something wrong hapana munhu anorambwa because hapana munhu atrikwa or something hapanaka saka pakaipa that's what I can say. Chichemo ndicho ichocho chichemo chikhalo unono madzimai tiri kukhala so kukhala kwedu ngeke kuzivisa kuti tonakirwa kanyi ronaka zvinezvi zvanga zviri zvekudhaya zviya zvekuti unomanika gongo kusvikira mwamuna gore rano yate unoyanike nechirwere opakeya chirwere wopedza wofa zvinezvi kupakeyana zvirwere unoya nechako weiudzadzisa chirunono kudzadzisa safunga kuti unourayi muntu so tinoitwa kurumana tinoitwa kuurayana unono torumana manje zvinezvi iwe unobva nechako cheZimbabwe chejoni chonotwara nemaZimbabwe ano isusu tinokupa chedu chemusambiki unono munhu uri kuzosvirwa mukadzi wesoni mwamuna ari John kuti asati akwirwa inenge asati yakwana nguva unotobekwa basi zvaguma musoro
munhu akahambira kukwirwa panyika panapa kwete kuhambira koata basi kurinda muzi wemuntu. Meida magwarida mumuzi dzenyu, bekai magwarida mosiya makaisa vaisa vanochengeta mhatso dzenyu kwete kuchengetesa madzimai ana mukongo. Tiri kuzofumwa iwewe weinyepa kuti kwai ndiri kubasa weiata padera pemisa, unonomisa uri kuata padera pedzimai. Mwakamata vaisa vanoenda joni, muri imbwa dzevanhu ana mabwarara. Kuridzisa ngoma ndilushi manyenga kuri kuti kwai mukadzi wahura kutama chekureketa. Waiti adini rari pakwibota iri rinopakwa mutombo rakahambira imbwa. Ndaitoda Luishi Manyenga ndiye wandaitoda maningi kureketa naye. Luishi Manyenga ngazvizwe ena unotsikisa ngoma ngadziembe maningi. Aembe nepari vakadza vasokori kuzosvirwa ngenyaya yekuti ena unoridza ngoma azvimbokoreri izvozvo. Hatimbokoreri kuzokwirwa izvozvo ngekuti kwa Luishi Manyenga unoemba ngoma. Unoemba yatodarika. Ende dzinovhepa manje dzamacheso ndo dzanga dzisikavhepi ngoti inogara iyi yatorira vhiki rimwe yatopera totofirwa toenda mberi. Munhu wese uri kanyi unono mwamuna uri joni so kuzosvirwa chete. Anenge asati asvirwa uchakatomata. Angwara kuti kweye kudai azozvona kuti ndiri gwarida ndiri kuchengeteswa muzi. Unokwirwa chihambire unochiziya. Chihambire muntu unochiziya. Mambhedha nemamumovha zvinyi zvakona kuti kwai unoshanda mambhedha nemamumovha nemamhatso zvinoshandei usingakwiri mukadzi kanyi unono weigara nemamujamba bhodha eZimbabwe. Wochembera kuchembedzwa ngezimuntu rakagara joni reibara vana riri joni ngekuzwita gwarida. Uno akuchina gwarida vabhire kuti magwarida akuchina ngaendesa magurupu mweshe. Akuchina gwarida kanyi unono wakati pwarara kugwarida basi mahala nena gwarida unosiya pachibhanga oenda kumbohura mushango. Iwo wakangwariswa zimuzi remuntu. Mazvidhoma ngemazvidhoma. Kutambudzika ngemazvidhoma ngekurinda mazvidhoma rona reita mare reikufuma muti mujonu. Iwo weitambudzika. Nemare yakona uipu auryi. Sendai mumagurupu mweshe vaisa ndove ndinoda maningi vaisa vari kuridzisana Luishi Manyenga nana Chitsama wavo nana anu wavo ana moyana wavo anoridzisa mangoma umbwa ngavaridzi vandotsvakawo mari ekusapota ndiyo mhuri yavo. Akamata ndo mambwarara ona anotsikisa ngoma yati kwai totsikisa ngoma kuemba mahule. Hakuna hule remudzimai nyika ine. Muntu unoda kukwirwa. Wakorera kukwirwa ngautoati zvakanaka ngokuti unenge weishota. Wakwirwa yanda wazokwirirwei wakantora kuti ndite gwarida. Unenge wakatora mwana womuntu kuti azoita gwarida kani. Pamunodana namupangani kuti ndiri kuita gwarida munopangana kuti tiri kukwirana iwewe guma kokwirwa koshota. Roenda kogara joni ndokwirwa. Nokwirwa muntu. Right. Maya vari kuti ndofunga muri mwa vakauya kuno kujoni vari kumusha uko. Saka vauya kuno kujoni akagara nemabhodha jamba ekuZimbabwe. Handimaona. Saka ndozvava kutaura tina handisi gadhi, handisi mbwaradha, handisi gadhi ndakagara kuzogadha pano. Indakaya ndotongokwirwawo kunze uko. Handi iwe chikwirawo ikoko. Paunouya kuno chaya nechirwere chako chiya kuzowedzera pachirwere chandinacho. Because handizomirira izvozvo. Hanzi zvakapfuura zvemukore kare kuti mukadzi auya achengeteswa musha. Iko zvinezvi hanzi haipiwi porridge. Inopiwa mutombo takauya kuzokwirwa. Muri kuwazva kutaura ntima zvinzwa. Saka mai akutotaura. Handimaona. Zvikaenda ndotoda Luishi amene Luishi ndiye unonyanya kuita vanhu here kana kuti ndiye unodi hatisi. Luishi uri kudiwa kuseri kuno. Saka audio ndichangoisa pa status kuti ati mongodownloadawo pa status audio iya muchimanya nayo vari kuida yacho vari kukumbira audio mochingoudzawo kuti magwarida kwai kwa hatisi magwarida vanhu havasi magwarida varamba kuti magwarida kumusha uko vachingorindiswa musha. Handimaona varamba vakadzi vekuchipinge uko varamba kurindiswa musha kuti magwarida varamba. Handimazviona Chipinge line ichi. Saka mukaona vakadza kuchipinge vasvika pakadai so guys. Vana mai vanopfeka madress akakura, vana mai vane hunhu vanetsika vakutaura kuti tinotoitawo yatotoita kunoko. Ha, chigayai vana mai vari mutaundi ndinokakurosa mabhodha kuti zvinhu zvinoitika. Iyi ndiwana wife material yakavo vane hunhu chaiwo vapanduka vakudai. Zvinhu zvakangooma guys. Hanzi Louise Manyonga is a musician. Louise ukwa uri kutsvagwa uko. Handimaona. Saka hamene kuti zvakafamba sei. Handimaona. Saka guys pakaipa kana ndisina kuseva namba dzako ingoti ndini ninki seva inamba ndoseva kuti ugoswaza kuona kuserious. Guys muve neusiku hwakanaka. Regai mbono nhasi andoenda kuoff. Regai mbonoona kuti Shakira kumapoto kari kufambisa sei. Timirire mababa aya toda kuzovafonerawo nemusi weSunday.
Sunday nasi vadodha bullet ino zvekuchavafonera kudai havachatobati foni yavo because vanoziva kuti ndaudzwa tripa life ka ende vanga vachiona life mapinduriro avaita vanga vachiona life pakuti ngavabve vaende kunohura uko ngavaende vanohura vari kure vanga vachiona life vatatovafonera vachiziva kuti vanga vachiona life animona saka guys morora zvakanaka. I love you so much. Take care of yourself. Big up to you my diaries. Anditika aiwa tinosvarigwa tinonakirwa varume vese vari pano. Thank you. Kuona page inoterwa nevarume vari free kucontribute, vari free kutaura pfungwa dzavo uzive kuti we are in the right direction. Anditika. So thank you our brothers. Rambai makadzvanya. Ngatirambai tiri pano patinokanga tinotsiurana pane matopics amoda kuti tiene kuti taure. Please ndiudzei. Anditika Grace Msanje, how are you? How is Zimbabwe today? Come with the topics we are now. Titange kuti tidini anditika titaure nezvawo anditika matopics aya. Milka uya rungochema mcomment section wedu way ameno kuti pane angamurescue wedu way mumpo 10 tickets zvadzo ndisati ndaenda 10 tickets chete ari kutogawo 10 tickets Milka 10 tickets haiti wedu way ma3 kuti vapedzise zvinhu zvavo vapedze kubhadhira nekuita sei ari kungotsvaga 10 tickets chete. Ruru Jones 10 tickets, just 3 tickets from you Ruru. 3 tickets from you chete. Milka arige kuramba kandigara bamba. Anditika arige kuramba kandigara bamba. 380 rand ticket rekuti vawedzerani vari kuda chinangwa chediary kuti vana madhumbe vese vari kuDurban vambobuda vambofurwa nemhepo vari kuHaiti vachionawo vamwe vachizivawo chinonzi Haiti chi vachiitawo mix nevamwe. June asvika guys hatizivi zvichaitika pamwe ndokuzoenda kuZimbabwe akuzokwanisa kuunganiwa guys mari yekuZimbabwe inenge chaiwa nepi vamwe vanenge vachibva kwaMutare vamwe kuChipinge kwamwe kupi kukanzi Haiti vanozosvika sei anomaona vanozosvika sei hakusvikiki anti muri kuona saka chinangwa chedu chekuti vanhu vauye pamwe chete andimaona vanhu vauye pamwe chete vasangane pamwe chete vazivane vafare mamemories avo they are creating their own memories chero kukadzokera kuZimbabwe muna June mudhula yonetsa vanenge vachingotiwo aiwa kuti Haiti tinoiziva takaenda tikuzama kuti mukadzi wese ave munhu akati changamu panapa. Oh, thank you Ruru, thank you my sister, thank you Ruru, thank you my sister, thank you very much, thank you Ruru, I really appreciate you my sister, thank you very much. Danzina tavi baba itavi kuri sei pa boats. How is boats today? Pari sei pa boats, right? Saka Ruru achatenga matickets achaisa muna ari kukubata Ruru admin ari kukolekta maridzi ari kukubata antiwana ari kukubata saka anzi we are creating our memory lane. Yes, we want every woman kuti azotiwo ndakamboendawo panaive ndiri kujoin ndakadai because sure ramau tangomira artist kuti June yacho chaitikei we don't know tangomirirawo kuona kuti June chichaitika antika. So Ruru achatenga I don't know how many tickets she's going to buy antika kana aripo umwe arikuda kucontributawo 380 rand per ticket. When is the money needed? You even month and laina, even kupera kwemwedzi it's fine because Haiti ndi April ndi May and May Haiti ndi May panongochikwanisa. I remember laina une mamwe matickets anditi une mamwe matickets afunga kuti utenge hanzi 15 May due date. Okay, laina ne mamwe matickets afunga kuti atenge ndisingazi ada kuwedzera here kuti ada kudi andisikuziya anomaona. So andisikuziya kuti vada kudi arida kuwedzera kuti adata sei andisikuziya simeli nditengerewo ticket hanzi okay I'll buy 5. Saka laina ane mamwe ndisingazi akabhadhara kuti ana kubhadhara kana asina kubhadhara that means ada kuwedzera pamusoro pe5 aya kana akabhadhara that means akutenga mamwe 5. Thank you laina, thank you my sister mfana wangu, thank you very much my sister. Hanzi 15 April due date pachine nguva hanzi I already bought them. Thank you laina, thank you guys. Tendai laina vana madhumbe vakawanda antika muri kuendeswa kuHaiti nalaina uchu kuti musimuke mudzimba dzenyu mchinzi endaiwo munofara nevamwe. Laina atenga matickets akati wandei pano anomaona. Alright kanise tinotenda, thank you very much. And atenga matickets akati wandei vana madhumbe diaries Durban antika mupeiwo paiwo showaiwo rudo kuna laina. She bought many tickets dzekuti mubude mudzimba dzenyu muende kuti basa rikanzi rapera kweka mudzokera kumisha munenge mune maphotos mapicture. We made sure kuti cameraman ngavepo mukwanise kutorwa mapicture mufambe nemufananidzo iyoyo mamemories enyu kuzoti kwaive nediaries pataive kujoin nokuti wifi kumusha inenge yonetsa data dzimwe nguva rinenge ronetsa hatizivi zvichaitika guys. Takangomirira kuona kuti zvichafamba sei. Cape Town tinavo vari kujoina vari kuenda kuDurban, tinavo vari kuya kuDurban vari kubva kuCape Town kuHaiti iyoyo varipo vari kutobva kuCape Town vachikwira kuya kuDurban antika. So thank you very much laina, I really appreciate. Ruru Jones, thank you very much antika. Kwatinobva wakasiyana guys, tinobva wakasiyana mufunge, tinobva wakasiyana umwe anotobva kudhipu kukuti paanotongoenda network akuchina musi wanenge achiti dambo dongororo kudiaries musi wanenge akwira achinda mutaundi ndokuti amboti
amboti ndaonawo. Saka zvakanaka kuti sisters tingonofara pamwe chete, you know, tingonofara pamwe chete, right? So if you are there also in the comment section, probably I will kukomenda kuti ucontribute, come to my inbox kana ku inbox kwamilka kuti toda kutengawo matickets akati animaona toda kutengawo matickets akati sisime ndodi ndobva kupa number dzemadmin acho and then moita madhira acho na ikoko antimaona pamwe vanenge vasingadi kunyora mu comment section vasingadi kuonekwa nevamwe vanhu kuti wanyora comment yake varipo vanhu vakadaro antika ngoya kuseri and then modi montiudza then ndokupai madetails and then motumira anditika can you choose one lady that I can dress for the event? Apapatoipa Manjelaina. Okay, you can dress me, it's not a problem. So that I should tell Sindo, Donongan, Dogo Nongan, Nukuti, Vosachat Manungere, Sakakungo, you dress me. Yes. Thank you, Ruru. You just dress me. Yes, dress me. Because I want it. Dress out. Manunga, you say, dress out. Ko you anunga say, dress out. Ko Mashansa criteria. Saka the best way you can go dress. I use. Go dress. Dr. Granuk. Dini do dress. The diaries here we are kublawayo. Chinechi shuo chekuya ku Zimbabwe Linda chaziva atizivi and the dress smelly. Thank you Leah votera inini. Wafeli pa dress me. Iwe dress she will dress me. Right. Saka hands na dudu tells yes dress me. Thank you Jako Dudiwe. Thank you Dudus. I was smelly. I want to dress that lady. That lady is looking after that little boy. Which little boy? My comfort. My comfort. I was pinda kwa IT. Queen Silla Vanongwa mu comment section. Lorraine Kupa. Lorraine Kupa china anze ruru ndiri posisi wangu. Okay, dresser uchu. Dress uchu. Chi dresser uyu anda pina uyu. Laina, chi dresser uyu anda pina uyu. Dresser munu anda pina uyu. Laina, dress that girl, that lady. Make up for tabaende ku IT, abaskwenda ku IT Laina. Unless you want just to bless it, kungo batengera dress ekutingo no bapa ne boots acho just sine in IT. Yes, we can do that. And the katika ujuda ku dressa munhu ku IT uyu anda pin up anonzi Wayne Munashe, you can dress that one. You can dress that one. So you also choose also ndo zati kuseri kuda kudressa uda tengera my comfort ere still okay kutengera my comfort 20 kwa my comfort dress ne boots kana kuti kana utengera my comfort that means utengera na comfort wacho utatenga zando pima ipatisi anirai utengera na comfort wacho ona tonopa zvese kuti my comfort muruko appreciate kwa hands tikupewa izvi show my shindisha comfort kuti paya soita fe hands na Queen Silla ukapa Queen Silla tengera vari ku Durban koko my sister sure na unachito kujamba kuta Queen Silla, how many tickets are you buying for us? Hanzi kusimeli aiwa milka udress no dress na mkoma godon. Dress na mkoma godon. My changata ya mu dress munu wenyu Queen Milka. Queen Silla, how many tickets from you? How many tickets from you? Queen Silla, how many tickets from you? My sister. She's my sister, this one. Queen Silla, how many tickets? 4 tickets, Queen. Queen, 4 tickets. 4 chete, Queen. Okay, and na Queen, she'll come to WhatsApp. She'll come to WhatsApp. Queen will come to WhatsApp. Mbinga dzoda kungoya kuseri. So, mbinga adzidliri pane vanhu. Wewe huru dzinodlira kana kwasviba. And she'll come kuseri. She'll come kuseri. Right. Hanzi mwana anoenda kwaiti here. SIS MELLY. If you have your isatambidze munhu. If you have your accommodation and yekuti unisa mwana pa hotel patenge chita saka hotel aingarambidze mwana. But if you know kuti na accommodation yekuti ne mwana wako unenge unaye zviripo mwana bo zvekuti. Antoona. Unenge ne mwana wako zvese everything bo. Antoona. Mwana angarambidze satingarambidze vana because tiri vana mai tuzati vana vanenge varipo. Hatina zvatingaita. And plus mwana wacho yeyu wakutaura mwana wacho agara icho chitori chimudhayari kubva chiri chinhumbu. Zvagwe chiri chidiki chinongofambiwa nacho chiya kuma function. Zvinotenga gochiti choendepi. All right. Why is my comfort? I think kusainda kwavo kuti one
inyaya yekuti transport yekuenda kuDurban havana, 2 accommodation havana, 3 ticket racho havana. Saka panoda mari yakawanda yekuti vakwire kuenda kuDurban nekudzoka pozoda. Ende dai zvazvakanaka mycomfort, dena ndine mari ndongo yekumbokwidzawo mycomfort ndegei. Chokwadi ndongo yekuti taimba kuti takurai comfort inoitwa muzvimwe zvana zvavo. Katakurai comfort wenyu pindai mundege, anobhadhara mundege comfort ya. Vombokwirawo ndege, vombobhururuka nendege mycomfort, vombosvika vomboona zvinoitwa nemadhiaris. Chokwadi vombovatawo muhotera, havazvizivi obvious. Vombovata muhotera mycomfort, vobuda motera vombofara vodzoka. Denda ndine mari. Chokwadi ndaita izvozvo. Yesi hlonipani zviri sei. Oh, thank you Laina. Maiwe kana mycomfort vapinda, maiwe inga varangarirwa nedega. Inga varanga mycomfort vanenge vasitorina kana mari yekukwira yacho yekuinda 1 2 yokutokuvata kwacho accommodation. So actually Laina will do that. Achauya we hope kuti votengerwa ticket rachona, votsvagira accommodation yachona, tovaudza in time kuti vagadzire baba comfort. I think she can handle kumbosara vari mumutachop mukadzi achimboonawo nyika. Thank you my sister vedu ndichenderewo Laina. Thank you my comfort. Newe ndaimagina kana vachikwira musuwo wendege. Nai mwari wangu, ndaimagina vachikwira masteps aindege guys, tichivatora mapikicha vachikwira mundege veduwe zvakaoma skana. Ende mwari so ende mwari vachitwa make up vachitogwa mapikicha vachipfeka mari zvakaoma. I can't wait kunovazivisa chekuva ndoti vanotovhunduka chaiko, havazvisivi vatozvizivi. Thank you very much. Mwari akuitira zvakanaka Laina. Mwari aropafadzi pauchabvisa pese. Mwari aropafadzi. Andika so guys, me I'm going. Nyange ndafara ufunge tambo endafara visingaiti. Maika mushuwa kukwira ndege vachiinda kuHaiti, vanoiziva vachinopindawo muHaiti, vakaitwawo makeup, vakamboitwa makeup, vakapfekedzwa vakachena, vakanaka kavaya. Imagine vaitwa makeup asikana. I can't wait. Got space for 13 people. Okay guys, thank you very much guys. Thank you guys. More usiku wakanaka, tisangana nemusi wesanda. Ndichika bless you.